Zvakaitika ndezvodai so. Ah, Kismo tati padeni. Tiri padeni, tati padeni pangu, Miki ndobva toda. Kala uri kupi da kuyazokona? Ndati ndiri kumba. No, sisi Pandamuti Katina ndiri wadii? kumba. Ndaigara Baby. kulevel 7. Patoti Hapana, abo that's kana pa location ndobva ati ndobva auya. Saka kumba kwangu kuna Scott, mwana aimbodana naye Scott the plug. Angatobva ku angatobva ku ku South day iroro, that day. Ndobva atouya titori kumba, Miki ndopaakauya. So Miki naKismo vanhu vaive kungoti pasocial media vanhu vaifunga kuti chi vanongodananawo chichi nenyaya dzedu dzatee tichiita. Ndobva Miki atouya neshamwari yake, saka tatokula padheni pangu tiri inini, Kismo, Scott neshamwari yaMiki neshamwari yaScott, tichitotaura nyaya, tichitonakirwa. Mbva takunorara, Scott wanaimbodana naye bva tichinonorara. Kismo ndobva sara ana Miki chi mudining, asara naMiki mudining pai pai. Makusiyani tatomuka, bva tatomuti, "Ah, mwana wamai, chichi kasi wamurudo here? Mazopaite here?" Zvikanzi ehe. Bva tatoti aiwa, saka ichi inyaya dzakanaka. Bva Miki musi wacho ndikatomuka, Miki aenda, atodzokera mumba kwavo. Ndobva Miki, ndobva tazomuti, "Ah, Miki, pane dhiri ratinoda kuita kuClub Zone, uri kupi?" Miki ndobva atoti, "Ndiri kumba." Bva tatomuti uya. Auya kudaro, bva taenda kuClub Zone, bva tamwa doro, tadhakwa, tamwa doro, tadhakwa paipai. Miki ndopakati, "Akala inini chi ndotokuda." But iwoona ka, undozoti unondida iwe, wakaita sei? Waidanana naKismo. Zvikanzi anombobvira ndadanana naKismo. Ndikati, "Mwongo, iwewe unozoti naKismo tiri bandi nebrugwa, but ona that day wakatoya kumba, mukomana umwe wandedana naye anga aripo asina kuenda kuSouth, wakatorara naKismo muri mese, saka utoona kuti mama makangotarisana." Zvikanzi, "Akala, unongoziya chichi Kismo chi handimude, ndokuda chichi." Tatitori mubhawa, ndobva ndatomuti, "Ah, this issue is stressing me." Ndobva ndaitodaro kuna Miki, ndikamuti, "Ai, nyaya iyi kundistressa, kundibhowa, sho ndoita sei?" Akandiudza tiri mubhawa, akati akutotamba, takuenda kumba, tamwa maega master yedu chichi naKismo, takutoenda kumba tadhakwa. Bva ndatogara chi kumashure naMiki, ndagarawo mashure kuya kuya, ndobva ndatorara pamakumbo paMiki, ndatorara pamakumbo pake pepe. Miki ndopakabva toti futi tiri mutakala, "Unenge uchindiomesera kutaura chokwadi, ini ndokuda." Panati, "But unondida, but unonyazozoti Kismo anokuda wani." Zvikanzi, "Hazvina basa chichi, semunhu handizivo hangu kuti ipapapo chi chikabva chaitika. I don't wanna lie, nandatodyira pai apa Kismo arimo chimota." But tatoenda kumba kuya kwangu kwandaigara kuGlenview 7, so Glenview 7. Saka Kismo nyaya aisanyatso aita zvekufungira kana zvekuonera kuti chiko chikubva chazoitika. Tatienda Glenview 7 pepe, tatienda Glenview 7 kumba kwangu, bva tatombosvika, bva tagara, bva tamwa doro ratatasirwa naro, bva taendonorara chi ini, bva ndaendonorara bedroom. Bva ndatosvina Kisma, "Dorara bedroom here? Dorara bedroom here kana kuti dorara kudining?" Bvasa anga atotsamwa zvekuti ini ndakatozviona kuti atsamwa, ende nyaya yanga atsamwira neniwo ndaitoiona, maona? But by that time chi handiombobvira ndaita basa nazvo. Bva ndatomuti, "Dorera mubedroom here, unozvidorera mudining?" Zvikanzi, "Chero ini." Bva ndangosimuka, bva ndanorara hangu chi mubedroom. Ndarara mubedroom, kimva azouya, auya. Saka Kismo anga atora magumbeze, because first time paakambouya, ini pana nemukomana wangu naMiki vakarara panzi, vakarara mudining. Saka anga atotora magumbeze kuti vawaridze futi chi naMiki. Saka ini pandakabva ndarara, Miki akabva auya, because tatingori three musi wacho. Saka ndoshandisa two rooms dzihombe dzinopindana. Saka kana ndiri kubedroom kwangu, ndikakiya door, handikwanise kuona zvikuitika kudining kwangu. Nandapinda bedroom, ndapinda pepe bedroom, Kismo ndopakazotora magumbeze. Saka matorero akaita magumbeze ndeyekuti, ah, naMiki pane zvatongoitika. Saka that means kuti inini naMiki munhu wenyama, pakutoti maybe she develop some feelings. Ndobva vatoita sei, ndobva totora vadonorara. Miki ndopakabva pambedha, aya pambedha pepe, ndini ndakarara pambedha. Bva tatoti kuna Kismo, "Dorara imomo here?" Bva ndati ehe, nana Miki pambedha paye, bva tarara. Kismo ndobva anzwa kuti, "Ah, vanhu vari mubhedha umu, pane zvikuitika." Ndobva angovhura dhoo remubedroom angu. Handiunyeba, ndakatomuti nerafu, "Iwe unongosvika uchivhura dhoo remubedroom angu, chii chacho waisa? Unongosvika uchivhura dhoo remubedroom angu, usvika uchirivhurire chii zvehasha?" Hana vatora makeys omba kwake. Saka ipapapa Nenchigara kuseven kwake kuchitubu, ndobva atora makeys, anga asitorina mari, ndobva tanga, ndobva abuda. But panguva yacho hatinombobvirawo taita chi taita basa nazvo. Hwa usiku, ndobva abuda, ndobva aenda na1 pakati peusiku, kuma 1 a.m., nguva dzakutoenda. Ndobva afamba netsoka achingochema, achienda, achichema, achienda. Ndopandakabva ndazomutsvaga mangwana, ndikati, "Aona mumwe wangu, ndikuzoti wakatsamwa, but ona so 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 so." Zvikanzi, "A, wandibetray." Chi buntule ndigro drink. Oh, zvikanzi naKismo, "Wakandibetreya." Mukundinzwa here, tete? Anzani mama? Eh. Mirai, mirai, da unyatsopedza kutaura. Handiti pamata, handiti pandagumisira mapanzwa? Ndobva Kismo akafamba netsoka akaenda, akakusiyaiwo naMiki. Yes, mirai nyatsopedza. Scott anga akupi apapa? Rara different day here iona Scott paungova pamubhedha one naMiki Black? Scott ndo anga day Scott akazoenda musi waakabva kumba. Scott ndo cause Scott paakabva sa akasvikira kumba kwa mirai why me dry mouth? Scott angabva kuSouth. Saka Scott paakabva kuSouth akatosvikiromba kwangu. Atosvikiromba kwangu, aitotiitira zvese naKismo, dzonzwanana zvototi musi wakauya, pakauya Miki, Scott anga atoripo, tichitora marounds, achitotengera zvese, chichi hapana chaisaid. So izvi zvakazoitika paakazoenda, isusu tienda kubhawa, ngendiigumisire pemuroad. Tabva, abva aenda Kismo achingochema nemakeys. Aenda, ndopandikabvozomisira mangwana chi message, ndikamuti, "Aona mumwe wangu, ndikuzotoita sei? Wagumbuka, tabhaisa." Zvikanzi, "As a friend wanga usingafaniri kudaro." Ndikati, "But ona, Mika ari kutaura kuti hapana chamakaita, enda kutaura kuti hamunombobvira ndadanana inini. Onai, maybe chi takazongofola chichi." Saka after that akangondiudza mhinduro yekuti Miki handimbofe ndakamuregerera naKismo. Miki ndobva azoita show yake yaakaita iri birthday rake, ndobva atonditi, cause madays acho tata kutoita bhandi nebhurugwa, cause musi wakabuda Kismo nahwano wacho ah, zvinoita love nansisatocheuki kuti ko mumwe wangu ari kuita sei. Nanda kutongogara ndina Miki pandiri, ndopangangori pandiri, ndopakangori. So there's this other day Miki Oh, Scott raida kuenda wanga kushow wasiyana yavaida naye. kuenda. Saka inge iri show yekwanasprag, of which Miki anga of which Miki anga ari ega. Saka aitoda kuenda neni, but akabva ati, "Aona kala, mota yevanhu yakazara, azvitoti nene newe kushow, mota iyi yakaita sei, yakazarisa, plus vanhu ava vanenge vasiri kufarira." But ndatomuti, "Alright, tichi bo kana wadzoka unondudza." Saka paakadzoka, akabva adzoka achienda kushow yaakaita iye yake iri yega yebirthday rake. Enda kushow yake yebirthday rake, ndobva atonditi, "Uri kupi?" Ndobva ndamuti, "Ndiri kumba." Zvikanzi, "Kasa usi kuzoti ibirthday rangu?" Bva ndatomuti, "Ibirthday rako, ko adii kundiudza nasi nozvitarisa?" Zvikanzi, "Zvonizvo uya." Ndobva ndamuti, "Send location." Ndobva taenda. Saka ipapo ndakaenda naKismo, bva ndaenda naKismo, ndikati, "Kismo, une inini naMiki, hona mumwe wangu, relationship yakamira yakadai, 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 and it seems like takutodanana zvekudaro. Manchikumbiro nemwoyo wangu wese kuti munzwanane muri two. Patakabhaisa paipai, tipagadzirise. Miki uchiri kuda kiseri?" Ndindetomudza tisati aenda inini Miki, nchimuti, "Miki, uchiri kuda kisi? Nokuti kufanira kutaura." Miki akati, "Nanombobvira ndamuda chichibva." Ndati, "Boso ini pandakataura nakisi, ndikati ndikukumbira tikaenda." Saka Kisi munhu wekuti nanhasi anombobvira chi angori nebitterness yaye yekuti ona mumwe wangu wakadai, wakadai, anombobvira ita sei, anombobvira aita mwoyo abo amboda kuwirirana naMiki, because anga asatonakirwe nezvaakaita. Tasvika paipai pandii, ndatotaura, anga aisatoda kuenda kubirthday raMiki Black wacho Kismo. Ndobva ndamuti, "Aona mumwe wangu, ehe, ndikuziva hangu kuti pakabhaisika big time, but iwe unozoti handikwanisi kufamba kana iwe usipo. Numburo tichite tingoenda tese, waiziva uri mumwe wangu chichinyi." Ndobva toita zvekuzvimanikidza Kismo, ndobva tatoenda. Tatosvika pabirthday paipai, bva tatonotaura naMiki. Ndikati, "Ah, Miki, inini pese paunopinda mulife mlangu, mulife mangu unongopinda, but tese tiri tese, but at the end of the day hatina round ratinozoita rekuti Kismo anenge asipo." Obviously zvikanzi nyaya iyi yazopisa, I will choose chi Kismore over iwewe. Ndozvandakamutsa kuti ndichatongochuza Kismore over iwewe. Saka iwewe kana iwewe uri kufunga kuti unokwanisa kunokumbira Kismore regerero zvakanakisisisa, unobva waita sei mukariregererana, tobva tachitanga kunyatsoita sei kuwirirana. Ndobva ndatomuti, ndobva atoendawo zveshuwa. Tikatomira bva toti aKismo sorry chichi, but Kismo abva atongoramba akanyarara zviya zvemunhu angatori nehasha maziso. Ndobva tatodaro paye tagara chichi, ndobva Miki ndopa atonditi abatikala bva ndatomuti abationa mwangu ini naKismo tiri bhande nebhurugwa toita seiko, munhu yakatotsamwa zveloud, chingoita kuti uite sei tizame. Ndobva ndambozama zviya zvekuti tingobatane titambe tese tiwirirane, but zvakaramba zvakaramba. Musi wacho tikabva tanorara kumba kwani kwaMiki. Tarara kumba kwaMiki, Kismo akatorara pasofa, atorara pasofa, and I'm sure kuti musi wacho tatine mari kubhedhe raMiki, but mari iyoyo yakarasika. Tenonorara kumba kwaMiki, inini ndaka Kismo angarara pasofa, inami tikarara pambedha. Ndakatozomuka shamwari yangu yaenda yaenda, Kismo aenda dhola regombe, ndatongom'epa Kismo, ndobva angodairo imwe. So panyaya yese yakaitika, ndo zvinhu zvakaita sei, zvakafamba senyaya. Then pakazonzi kurova kurovana kwaKismo naMiki, Kismo akatondifonera akati, "Kala, ndarohwa naMiki." Ndikati, "Kwari kukuroverei?" Zvikanzi aiti hanzi wakanditukire chii. Ndobva ndafonera Miki ndikati, "Miki Black, zvawaita ndombozvifarira. Wakatanga rini kurova vasikana?" Zvikanzi, "Ye chichi." Ndikati, "Ona iwe waenda nevanhu 17, ko madii kurwa muri mega?" Zvikanzi, "Hapana vanhu vanomurova, tangorwa tiri tega tiri two." Ndosvikaitika. Iwewe uchiri kudanana Miki Black here? Colorful, iwe uchiri kudanana? Takangonyararirana. O, makangonyararirana? In fact ndakangomunyararira, ndakangomunyararira over zvinhu zvaanenge achiita. But iwe Iye pawakazopinda chitombomubvunza mulove ivo aripo, pawakazopinda ngaambopiwo mulove mukana wekumubvunza. Unmute. Last question, iwe pawakazopinda mulove, waiziva hako kuti uyu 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 Kismo anga amborara naMiki Black? Zvekuti Ndinobvira ndarara vangakosmo naMiki Black. hawanzondinyeperi. Nhai Miki Black, uri sei hako? Ndaizviziva. Azisiketi namadii. Aiwa, bho zvekuti ndimi kavakuru, ndimi muridzo yedare, ndimi vatiuyisa pano. Ko mwana makamukopaidzirei? Mapedza kudya munhu mobva marova. Nhai Miki Black, uri sei hako? Ndaizviziva. Azisiketi namadii. Aiwa, bho zvekuti ndimi kavakuru, ndimi muridzo yedare, ndimi vatiuyisa pano. Ko mwana makamukopaidzirei? Mapedza kudya munhu mobva marova. Hameno kuti anenge achizvifambisa sei ka, but nyaya yaitika ndeyekuti vanhu ava vaka Kismo naKala vakatanga kutaura kuti Mika udana naKismo ndisati ndatombosangana navo paground, man. Then vadaro manje ndobva ndazosvika nguva yandakazotaura naKala kuti da kupusha song yangu, saka da kuuya ikoko ndichikuona. Ndasvika ikoko manje, ndobva ndasvika Colorful, kuna Colorful nani na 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 Scott here na naye Kismo. Saka zvadaro manje yabva yasvika, takabva taenda takaenda kubhawa, musi waunoenda kubhawa, takabva yasvika nguva yekurara naLemo, mufana wangu mumwe so anonzi Gode wekuMbare. Aka Kismo ndobva awaridza, ndobva awaridza, awaridza makombezo, zvikanzi uya urare apa because Kala anga anga Kala anga ana Scott bedroom. Ndobva awaridza, ndobva yatirare, ndadarara, tarara papa. Ah, ndikutoona ko munhu akutondiguma guma ka, utoona kuti ah, munhu akutondiguma guma kuratidza kuti pakaipa. Ndova ndamboshingirira, unomboziva kuti ndomboshingirira semunhu anenge achida kukunda muedzo. Ha, ndobva ndamboshingirira shingirira, ndobva ndatoona, ah, ndobva ndatoona munhu arova amene paakangosumuka, ndobva ndatoona muruoko ndakutotambudza, ndakutotambidzwa unonzi maprotector plus aya, maprotector plus, ndobva ndatotambidzwa masini. Apa mufana wangu uya wanga ari pasaidi pangu anga aripo, taka takarara tese, mufana wangu atota se akabva arara. Saka uyu manje ndiona kutonditambidza mani ndikati "Ah, wangu ini ndotya wangu handizvikwanisi. Hanzi hapana ndirware inini wangu hapana ndozviripo. Ndobva ndamuti ndipe. Ah, ndakatopfeka atori two masina acho ndakatopfeka ari two boss ndaitya ndikamuudza kuti ndotya kurara nevanhu vakaita kunge iwewe. Ah, ndobva tadaro ndobva tangoita zvakaitika ipapo miedzo yatikurira ndobva kwachena kwachena manje papaina ndabaya pajeni ndabaya kuma ndabaya padheni manje uyu colorful ndobva azondi ndobva azondifonera ndobva ndadzoka futi ndadzoka futi ndobva ndatanga ndo pandakabva ndatanga kudza colorful kuti ha ini ndase ndo ndotonakirwa newe ndokuda aza ndobva uyo ati ndida sei hapana zvamakabhedha nakismo ndikati ha panogona kunge pane zvakaitika but inini chi handimude ndikuda iwewe ndabvira ndambomudza ndomuda kisimo wako handabvira ndambomudza ndomuda saka apa handifungi kuti panenge pane pressure zvinhu Saka zvakangoitikawo and i Kalafu think wanga achinyepa kakuti Mickey Black akati hapana zvatakaita. ah, ndomuudza chokwadi ndikati ah, unoti pane zvinhu hapatadzi kuzoitika zvinhu ukaona bhozi ini ndiri murume mukadziwo saka inini munhu anga achindiedza ndobva ndatadza kukunda miedzo ndobva tangoitawo chi dambudziko saka apa ndobva ndamudza kuti haina ndakumbomunyenga iwe ndiwa ndatanga kutoudza kuti ndokuda chichore iwe toita sei naa ndikutonakirwa newe saka manje asi uyu manje paakazoona kuti inini ndakudanana nani nakala zvo zvakazotanga kuzomurwadza manje because i think iye ini patakaita zvatakaita i think iye akabva atodhipisa kuti maybe takuita sei takutodanana but inini ndaka ndakudza kala ngati ha uyu hake haiziva kuti abe vanhu vandinenge ndichita sei vandinenge ndichida saka ndobva ndatoona kuti kiss kala papaya takutodanana nakala toenda mashows tese atouya birthday rangu saka uyu manje angatsamwa manje kala anga atondidza kuti uyu munhu aita sei atsamwa akutsamwira nyaya iya saka chingomuti sorry about kuita sei kurara naye kwawakaita then wobva wamusiya ndobva ndamuti ava sorry muwango chi pakabhaizika pata madays papa ari kuziva kuti ndikuda nakala chichi ambonetsana nacolorful ndakuona aposta video achindituka ndobva tanga kutuka chi atanga kutuka inini achituka chi moms ndobva tamutsvaga ndobva tamushaya tamutsvaga ndoda mushaya ndobva nezuro manje Achi ndine zuro here aswera nezuro here namene ndizokanganwa ndobva azonosvika padheni pangu padheni pandaigara last year pane mufana wangu anogadzira musoro anga atondishodza kuti andigadzire musoro saka paakanosvika akabva asvika ndirimo ndirimo papa ndakabva ndati right tazomujuma ka munhu yanga akatuka mai vangu ndobva tazobata vakomana tabata vakomana ndobva vasvika panzvimbo ndobva vamuratidza vhidhiyo kanzi uriziva here vhidhiyo iri wakatukire mai vedu because munhu kuti aituka akatuka vhidhiyo zvino zvinyadzi sekuti achituka but ndada kupindura pasocial media akati aya katinomubata pachii paground ndobva ta vakomana vauya vanandasvedza paya paya because yanga nekamukamufesi kanga anako inini randiri one nekamufana kangu kadiki ndikanati apa toona kusaiwina apa because a munhu atone mumwe munhu wanayoyo saka ndasvedza vakomana ndikati ha inini kunoko vakomana handisi safe dai masvika panzvimbo tichingobvunza musikana uyu ndichibvunzawo muripo kuitira pakazoitika mahwani andobva abvunzwa ndobva tanga kunyepa kuti "Eh, takazosangana ndikamukumbira ruregerero akakumbira ruregerero ndikati kuenda kokukumbira ruregerero sei kweri wangu wakanditadzira ndobva tanga kuti ha sorry chichi chindiregererai ha vakomana ndandinawo ipapo havana kunzwisisa vakomana havana kunzwisisa then pa pazoita mumwe blazi yangu inini chaiyo chaiyo mukoma wangu wakandisira ndo vakazomurova magwati ndobva murova magwati magwati ndobva tabva ipapo akangorwa anenge 4 5 magwati ndobva atanga kutochema tanga kuridza mhere hanzi ndiregereraiwo ndikati aiwa mukoma chi ngatichimusiyai munhu ndobva hanzi kumbira ruregerero ndobva kumbira ruregerero akati ha ndichaita sei handichazvidzokorodza Ukunyeba unyari ukunyebereiko taura chokwadi iwe usanyepe ko taura kachokwadi iwe uri hausungwe kunyepa papi hauraiwe ndepapi pandanyeba taura ndepapi chokwadi iwe ndanyeba papi mbotaura chokwadi kamhata iwe tseke ndanyeba papi taura pandanyeba ndakakukumbira iregerero nguva yaunyari handakukurova mupambe iwewe wakadonhera mira pasi wakoma wako ukazotanga duzi iwe iwe futseke imhosva kamhata yekuti kumhata kwavo vamai vako ivavo vawaindirovera ivavo Aiwa kumhata kwavo uri mira. dhodhi Ah ah Kismo ukunyebereiko mira. ukunyebereiko handiona mhata katira yako iyo Wangu Kismo. aiona tati autanga Mira, kutuka na boss chimbomira wangu. zvekuti kwabereka ambopedza kutaura side rake. Mira my daughter. Wait, Boss Kismo. akaita akaramba achituka bereka wangu zvaari kuita izvi kaizvi. Ah, toona kuzongoita zvekuti apinde mukati. Handina pana tuka vabereki vake ende iwo kana munhu asingakude usamanikidze munhu asingakude waona. Wakutanga kuita sei? Wakutanga inini wangu ndiwo ndiwo wakatondimanikidza kuti ndirare newe. Ndiwo wakatotipa mapepa acho ukati changu ndingoda kurara newe. Chichi hapana zvekuita ndo option iripo. Inini ndobva ndazonyengawo Colourful. Ndotanga kudanana munhu ndobva tanga kuita sei? Ndobva tanga kutodhipisa kubva ipapo akutanga kutuka vanhu akuita sei? Asi ndakamutaura inini hangu ini handikwanisi kuita sei kudanana newe. Sorry zvako kana zvatakaita zvazvo vaizotarisira kuti ticharamba tichidanana. Saka Colourful naColourful papaya hatatombonetsana nenyaya yechi nenyaya iyi nenyaya iyi nechi nenyaya iyoyo naColourful papa tatombonetsana nenyaya yechichi. Handava ndatosvika palevel yekuti unopinda mustudio because Colourful munhu wendinanga ndakutomuda zvekutodaro ana because munhu atondisapota achiita sei achitoenda neni kustudio achondisapota achicareer wise kuti zvinhu zviende mberi. Saka papa tatotinetsana nachi nakala papa chichi because ndanda kutoti ah Kala atori serious uchi about me ona. Saka ndava ndatozoti ndanetsana papa ndakatozoenda kwaTalk studio. Ndobva ndatozono Wasatuka ana amai vedu ipapo. Zvokuzotuka moms zvari kuita Bereka zvazvo. pareyi apa. Hapana moms ndopa kuzobhaisa vana. Haufaniri kunge uchizotitukirana moms. Kusakuda wangu haizi mhosva. Munhu anongoda vanhu vanoda wangu. Because zvakangoitika musi iyaya zvinhu zvemistake and inini handinabvira ndazombomudza kuti ndomuda. Ndakazodawo Colour boss Colourful ndomunhu wandaita sei wandaida. Ndadana nababa achindisapota chichi zvekuti ndakatozosvika pakutozomborambwa naKala ndakabva ndatozombotaurirana. Ndakatosvika pakutonogadzira song. Ndakatozombonyora heartbreak song ndichitonyorera Colourful because ndanga ndakutomuda mazuva iwawo. Ah, Uyu haana kunzwisisa kuti iye haasi kudiwa. aizve. Saka Ndezvarini munoti izvi. mari Song ndeyerini? Handakatozopinda pandakambonetsana naKala kandanetsa because ndandatonyora ipapo handiunyevere ndandatomurudo naye zvekutodaro. Because tiri vanhu vatonzwanana tichisapota music unongoziva kuti munhu anenge achisapota career yako kuti zviende mberi. Saka akazondanga ndiramba kabhozi akazotanga kuzoti hona akati azodai so ndazonetsana naKala naKismo nenyaya yekuda kwako saka handikufunga kuti ndimire. Apa inini ndatopindawo murudo ka. Ndobva ndatozosvika pakutopinda mustudio ndobva ndatonyora song. Ndobva ndatomuti ah inzwa song yangu yawangu enda kunyorera chichi. Akati ah song yako iri bho chichi but ndichambofunga kuti ndikuregerere but at least ndatoti akutanga kutoseka at least ndaita kuti unyore song and yakaipa. Song Saka inonzi chii song? Inonzi Haudike. Aizve, yakatoriliswa. Ah, mirai munzwe kana ndakatozoirekodha imai nditsvage mune mumota izvezvi. Iyi ndo song yacho iyi. Oh my God, inzwa inzwa kana wandiudza pachine nguva kuti zvisazonditsimba nini pachipfuva Yuwe. kuva newe ndizvo zvandoshuva. I don't know, pamwe ndizvo zvadanguva kupindura pavada taura zvavada umafuridzira gonzo nenge chinyavada wakupindura pavada taura zvavada umafuridzira gonzo nenge chinyavada kukuda ndaikuda but haudike moyo ndakakupa but haupike mbodza isadza asiri haryike mvura ina n'anga asi haimwike kukuda ndaikuda but haudike moyo ndakakupa but haupike mbodza isadza asiri haryike mvura ina n'anga asi haimwike akandikuudze chichada dambudziko rako haugutsi. Ndakatozosvika pakuto ndakatozosvika pakutozopinda mustudio. Naye Mickey Black mwanangu. Sisiketina. Colourful anombonyatsokupai vakomana imi mese. Handisingati vanhu vese here but I think munhu wekuti Colourful munhu akatonaka ka plus munhu atori nemwoyo wakanaka waona and munhu anosapota music. Saka pakusapota paipai artist akatosangana nemunhu anosapota career achisapota kuti zviende mberi I think anogona kutomuda. Ndozvachona maartist akawanda achizopedzisira kana kuti anzi akadana naColourful. Inyaya yesupport same nana Hulengende naMaloti vaona. Munhu akatanga Maloti munhu okutoti mamwe maartist anotomutarisira kuti ange aripo boys munhu oti akaratidza kuti munhu munoona kumushora nekuti haasi kumberi but akamira nemunhu wake kusvika apusha. Ona saka Colorful munhu wekuti ndakatoona kuti ah, munhu atosvikawo ndine career yangu yandikutopusha kuti ende mberi akutotanga But kundibatsirawo kuti unoziva haasi unogona kuimba zvekuti iwe Mickey Black indaiziya song yako na na, na Holy Ten iye yekuti bhena bhena vane but ndandisingakuzivi iwewe ndatozokuziva after ndatanga kupuhwa zvimaclip zvedrama riri kuitika iri. Saka iwe Colorful uchiri kumuda here kana kuti zvakapera? Ma hazvina tombopera Colorful ndichiri kutomuda. Handidi kutonyeba because ndosaka ndakatozosvika pakutozonyora song iyi yekuti audiki because ndakaona kuti ndikumuratidzawo effort yekuti tase ndikutomuda but eh, pamwe pacho haasi tase haasi kunzwisisa but handidi kunyeba munhu wekutoti ndotomuda ende ndichiri kutomuda zvekutodaro because munhu wekutoti ane Colorful haakushandisirei mushonga here Colorful? Ah, nangu zvemushonga handizozive kuti anoshandisa mushonga iyi but hamunhu anoto munhu wekuti ah, anongodika vanhu hameno unongoziva kuti munhu anoita anozodika zvototi unotozoshamisa kuti oh ndiye colorful here uyu matu naye otoona kuti ah, anenge atozochinja otoona kuti atori munhu bho zvekutodaro anenge atosiyawo zvepasocial media zviri zvepasocial media. Ko manje iwe kana uchiclaima panapa kuti Colorful unotomuda wakatomuitira song uchiri kutomuda. What about Kissmore naScott? Scott wakamutorera kaiwo because wakatanga kuvaona vari vese. Ko Kissmore wanga wambodya anofila sei manje? Ah, ini Kissmore ndakangomuona ukaenda ndafunga kuti uyu ah, Scott hangu handizozive kuti anofila sei but inini Kala anga akandiudza kuti handichata sei handichadanana naScott. Inini wacho ndandisina kunyenga Kissmore. Saka ndakatoona kunge zvinhu zvedu zvatori chi zvatori bho ipapo. Because ini handabvira ndamboudza Kismo kuti ndokuda ende handina ende handina bvira ndambomuudza ende handife ndakamuudza zvinhu zvakadaro because handife ndakatomboda vanhu vanenge ivavo maona saka handimbofe ndakambomuda kana kuita sei saka ah, munhu wekuti aifanira kuko accept waona oitawo zvakewo zvevanhu vanenge vachimuda. Nhaiwe Kisimoko iwe wakabvisirei bhurugwa munhu asiri kukuda? Mickey Black zvaari kutaura ari kunyeba. Pane pandingabvise munhu wechirume bhurugwa here kana nemiwo mama ndo ndingafambe nemakondomu Handamboti ndichienda wakandibvisa bhurugwa iwe ndichienda kumba wakabvisa kwaKalafu ndinenge ndichinoitei nemakondomu kumba kwaKalafu. bhurugwa rako wakabvisa wega ini ndakatoshaya kuti kwewe maprotector wamawanepi Iwe wakamborara neni here Mickey Black iwe? Ah, Eh? Saka saura saka saka problem yako Wakamborara ndeyei? neni here? Ora saka iwe dambudziko rako ndere ora ndakurara newe. Dambudziko rako nderei about inini? Iwewe Why ndiwe iwewe utori why nedambudziko neni because ndiwe wakandihaira varume 17 kuti ndati vauye ora vandimamise. chakazoita kuti ndi ora ndati kurohwa kwekuti wakarohwa ka. Saka iwewe wakarohwa ora kuti tuka kwawaindita pepe wakanditukirei? Chii Iwewe chaikurwadza? after ndakutuka ruregerero rwawaikumbira rwanga rwurirei? Handina mbana ndambokumbira Ranga ruregerero kuita hazviite. Ende Akaenda iwewe pane tatokutsvaga vemhuri. ndobva tazokujuma nezuro but iwewe toti alright Wakanditsvaga ku iwe alright ini wakanditsvaga anda kupi? alright ndati Musikana wako uyu Kalafu anoziya pandogara. ko Anotopaziya pandogara wainge ko muti Kalafu. pawakazobuda iwe unozobuda uchiudza ana maloti kuti iwewe uchiti inini inini ndakati wakanditorei wakatorerwa mukomana nakala here unozobuda uchiudza Ndakambodanana newe here? saka Ndakambodanana newe here? saka problem yako ndeyei Eh? Kana vakumbira regerero Kismo, chikumbira izvo zvichizoita vakumbira regerero ka. Miki, Eh. Kuita Miki, sei? Miki Mira, Kana vakumbira Kismo, regerero chikumbira izvezvi tizoita vakumbira Kismo, regerero. Ayo chimubvunza kuti Mira, problem yake Mira ndeyei kana ndimbotaura hatina bvira naKismo. tadanana hatina bvira tauyu Ngaite sorry izvezvi Eh. zvipere. Miki, Kana ari sorry. Mira, dzosei mai live yako ende Kismo, yakakosha manje ndikutaura Azvona. Eh. Matima. Kismo, Unoita sorry izvezvi vanhu vanhu vese zvenyaya yapera. Haichabude mangwana. ini tiri Endo akanyaramba achitukana akaramba ndinonyatsokuudza achitukana kuti mama mhomzi akaramba achituka mhomzi kana kuita zvaakuita anoti mangwana anotoswera amukati very fast because inini ndandatomudzera tsitsi but munhu wekuti ashandise brain ndose mhosva yanayo and akuita zvemacommunity service akuda kudzokorodza akaramba achituka mhomzi zvaiita ka haazvi haazvi handife ndakaregedza kumusungisa chaita kuti kala asamusapote kutuka mhomzi ndekuti kala atoriwo atori andoonawo mhomzi wangu ngemhomzi wake bhozi akatomboonawo mhomzi wangu takatombobaya naye mhomzi wangu wakatombomuona chiti handomuona wandinaye akumbotibatsirawo kumbopusha maworks zvinhu zviende mberi mhomzi wangu akatomuona saka haakwanise kuti atuke mai vangu bhozi anoziva kuti mai vangu ndiani ndimai vake saka uyu akaramba achituka mai vangu zvaanenge achiita izvi isusu mangwana makuseni mapurisa ariko eh, hatina zvekuramba tichi because haafaniri kudzidza kutuka vanhu zvinyadzi nekutuka Iwe enda vabereki unovhurisa vevanhu dhoketi wakadii kungozviita pekutanga. Hawaimbotanga wambotachwa ka. Ukatachwa ukarohwa ukapuhwa proni ukasaterera takuita zvepolice waona because police takatoudza kuti uri Itai munhu. zvepolisi. Saka polisi Ita yacho bozvo. inobvuma kuti mutange maisa mutemo mumaoko menyu mozonoripota. Yeah, atambomutacha ha takatombomuti katimbomutacha but adzokorodza futi iye umbowo hwake tinawo mavhidhiyo ake achidayo so iyewo haatereri anoramba achituka ndinotomunzwira tsitsi because munhu ototi ah, alright haana yaari alright, munhu Orese ototi uri haana baba basa wangu here. Aiwa, Kismo. Kismo. Kwawai Hello? Kismo. Mam Mons. Aiwa, iwewe usauye panapa uchinyepa Kismo. Taura chokwadi. Ini handisi kunyepa zvandiri kutaura. Inini zvandakuudzai ndo chokwadi chesaidhi renyaya. Eh, Sales number one, dzoti vamwe vakatura vanhu. Hamuna kuita here 30 minutes panapa muchimuti taura taura but nenyaya yekuti munhu anga achifunga zvekuti otaura kuti chii then obva azouya panapa achinyeba. Iwewe sales Handi- number- ndomunyeberere chii Ndati sales number ndomunyeberere dzakatina kuti- handinobvira ndadanana naye handobvira ndarara naye uyu Saka problem yako ndeyeyi? Problem yako ndeyeyi? Iwewe ndotori neproblem neni bro because iwewe ndionongotaura zita rangu pawangofungira ndozvandaikumisa kuti usataure Miki, nezvangu chimbonyarara because handini ndimbotaura vanhu naKalafu. kuzive usata Miki, mbonyarara. zvakafanana naizvezvi zvinhasi wachona uyu atosendera uyu Kalafu mameseji akati anzi palive ngatisaitei personal ngatiitei zvekuti tipushe music ndozva mamaketina music yaniko yoda kupusha nezita raniko music yeyi unoimba kuti Unogara iwe kupi una iwe? kuisira Kalafu Chimbomira. mameseji temu yanga achitoisira Kalafu mameseji Kalafu anga ari kumba kwangu ngatisaitei live yepersonal kuti unongotaura chero zvinhu zvisina kuitika kuitira kuti zvonizvo tipushe music live iyoyo Ah, iwe ikatrenda utoona kuti saka unenge iye utopenga zvinezvo iwe. ada kutrenda nezera rangu achindishatisa kuti hanzi inini ndakamuti yatirara tese aka ndikamupfekedza tu Kalafu, makondomu Kismo. pastaira ripi randomupfekedza tu Ndasendera Kalafu inongozvona message zvichimeka kupi? sense kuti musikana Ndataura naKalafu kupi? Hausi kupenga. Kismo. anonzwa dorara newe Kismo. chero tisingadanani Kismo. zvinomeka sense here izvozvozvo Kismo chimbonditeerera. Kismo. Ini ndiri kutaura newe you are like a daughter to me all the time ndokuti my daughter. Kismo iwewe ka usarambe pamberi pevanhu. Wakandiudza Kismo ukati mama ndakadanana naMickey Black madays awakanetsana naKalafu. But Kalafu naMickey Black vakazodanana. Ende nezuro pawakarohwa. Ayewa mama mama chekai even screenshot ranezuro makatondibvunza futi mukati iwewe Kismo kuti uzorohwa wakambodanana naMickey Black here ndikati ayewa. Ah, but my princess, I remember kumashure uchitaura kuti mukomana anonzi Mickey Black. Ayewa ayewa mungatodzokera mufoni menyu monotarisa again. Because Aiwa, handina because apa iwewe ukaramba ini ndichida kusiya ndaudza Kalafu chokwadi ka. Saka Mika ari kupenga here kuti iwewe wakarara makarara pamubhedha one but hamuna zvakaitika? Handinorara pamubhedha wani naye Mickey Black handabvira ndarara pamubhedha wani naye Kalafu anga akarara pamubhedha naScott ndandakarara pasofa Mickey Black anga akarara neshamwari yake yaangauya nayo kwete kuti akarara neni zvaari kutaura ari kunyeba. Ora saka dambudziko rako nderei? Iwe inini handina dambudziko newe wangu ndakakutsura zvawanga waita pavhidhiyo rangu dzokera unoteerera pavhidhiyo kuti ndaiti chii Ndati dai iwewe yange iri nyaya iyoyo ndaingotaura pavhidhiyo kuti nyaya ndeyekuti wewe wadai ukadai naKalafu ndakadii Hauna kutaura kumboudza izvozvo hauna kumboudza Maloti here kuti ndakatorerwa mukomana wangu Mickey Black naKalafu? Ndichimudza Maloti kupiko? Ah, unopenga uona kuti unenge uchinyeba ka. Saka iwewe sauti tikutaura zvekupenga here izvo? Saka iwe dambudziko rako nini Eh, newe iwewe uri nini newe nderei? kutopenga iwewe uri kutopenga madrugs ndofunga anokukurira. Wambotengera madrugs, wamboona chura madrugs here? Ehe. Wamboona chura madrugs? Ehe kanti Inini ndiwo newe wainhingirikina wainzi udye masperms aScott kuti utengerwe ngome here iwewe. acha mas kana iwe kala Iwewe. kala ndakambodya masperms emunhu ndakambokudya here? Uyipa here? Uyapenga here? O ndakupenga manje. Kubvunza nyaya iyoyo kuti hanzi iwewe NeKalafu. waikumbira mari yesadza. Hanzi Eh, ukakumbira ndakumbira Kalafu. mari yesadza uyu. Hanzi Kalafu wakapiwa ndakumbira $8 ukadyiswa kushure kwa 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 Kalafu kuine masperms aScott. NeKalafu izvi zvakamboitika kupi iwe? Eh, Tanatswa. Inini ndangotaura matauriro akaita nyaya akuti inini Miki paakauya kumba pekutanga akauya kumba ndina Scott ndobva azouya pa I think that was the same day remanheru ndopaakadzoka, ndopaakazouya akarara kumba kuna ndiri. Saka izvi kutaurwa nauyu zvozoti hanzi iwewe wanzi warara nahanzi Ndikati Miki Scott zviri kubva Miki, kupi? Iwe nyange kufanira kuti ukada so uramba pamberi pevanhu, asi wakazviita wakazi oraiti, handi uri kuti haunozviita pabho, proof ndinayo, handisi kupenga. Senda kana une proof, ipa Zimcelebs aposte mangwana makuseni. Ndopireko Handina kana Zimcelebs? picture. Ndopaketina yarapa Zimcelebs, ndomupireko? Ipa Ndomupirei? kaketina. Senda Ndopaketina. izvezvi, sendera Ketina izvezvi kana wakaipa. Ehe, ndiri kumupa, asi uri kufunga kuti Senda. handisi. Ah, ona kuti haushandise brain, mfana wangu, because unotaura zvinhu zvokuti hauna kana Iwewe ndiwe usingatoshandise brain, nekunyepa. because zvinhu zvauri kunyepa zvise zvakaitika. Cause Alright, necolorful musi wacho zvakaiti mane musi inini pandaka musi pandakazoenda kubirthday raMiki, ndaitokumbira kuti, "Miki, ndikukumbira kuti uti sorry kune shamwari yangu," because zvakandirwadza pakuti Kismo ane hasha, akabuda mumba na1 a.m. pakati peusiku. Ndikatoti ende we were wrong, ndosaka ndakaudza Miki Black kuti sorry, Miki Black, kuti sorry kuna Kismo, kuti ukufana kumuti sorry kuna Kismo kubirthday rake, because takamutadzira and that was true, 'cause isusu, one, takatadzira munhu, two, akabuda mumba na1 a.m. achifamba netsoka, kodai akapondwa. Saka Kismo, kuona kwangu, Kismo ane bitterness yekuti muri tu imi makamutadzira, haasi kuda hake kuzvibvisa pfuma Handina panapa. bitterness yandinomboita naye uyu. Saka Handina saka nyaya bitterness yako yandinomboita ndei? naMiki Black, muri kunzwa here iwe? Handina bitterness yandinomboita newe, Miki Black, ukunzwa? Saka nyaya Zvakafanana yako ndiwewe ndei? chibaba chaindirova chatakapfeka chidhangali ichocho chinonzi Pisque, chakabva kurepa munhu kuEpworth last week kuko wamakarara, ari kungonzwa nekundifonera mhene arimo mucomment section wamakarara mukasamba mari yake ana mhate nekundifonera mhene arimo mucomment. Yo, pengere. Iwewo ndiwe unotopenga, hauna munhu anonzi Piso here pauri pa? Musikana, handina munhu anonzi anoita nezita iroro zvakutaura iwe. Musikana akakudza Musikana ndiani? wacho Zvakutaura anonzani? ndiani musikana wacho akakudza zvinhu izvo? Ari kutobva ufone izvezvi pandandisitori palive. Ndiani musikana akakudza izvozvo? Ani timuedhe Aiwa. panapa. Ndomuziva Ndiani here? musikana Inini wacho? hamusi kuziva munhu wamakarepa kuEpworth. Unopenga here? Munhu akarepa, saka sei tisiri mukati? Kurepa kwakusungisa here? Uri kutaura zvinhu usina brain. KuZimbabwe kuno kune munhu Ukubvunza akamborepa inini here munhu kana oramba ari munobvunza munhu panze? wamakakwira mukamunyima mari yake? Aupengere, saka urati sei tisiri mukati kana Iwewo kuti ndiwe uri wakarepa munhu? kutopenga, hauna kana nyaya, uri kungondibvunza, ndopenga here, ndopenga here, ndopenga here? Iwe uri kuona ndichipenga here? Naiketina chimbomubvunza kakuti iye mhosva yangu inini naye ndeye yekuti anoenda pasocial media achindituka. Nhai Kismo, saka iwewe reason why wakaita mavhidhiyo aya uchituka Miki zvemubhuruko, plus why wakabva kumba kwaColorful na1 dzeusiku uchifamba kuenda kumba kwako, wanga watadzirwei? Wai wakazobuda mumba kuma1? Mavaketina, inini handinambooni handinamboita mavideos. Ndakaita video one ndichitotaura, ndatanga ndaita video rekutanga ndaisataura nezvake, but ranga rakanyorwa caption yange yakanzi "Kumhata kwaMiki Black". Ndobva ndaita another video, iroro ndo ranga rakareba, randakatoita ndichifamba muroad ndakapfeka ulani, ravakauya vachindiratidza pavakatanga kundirova. Video iroro ndakariita after uyu Miki Black angaenda palive yaGudo, palive yaGudo amene zvaita, then ibva tasherwa live, ibva taenda palive yaGudo. Takaenda, ya, ndakaenda ndega palive yaGudo, bva tatanga kutaura naGudo, zvikanzi mapesana naye Miki Black, mi muchisvika abva adonha, isusu ndobva tadonha, bva tasherwa live, chinzi adzoka, isusu bva tadzoka palive, iye ndobva adonha, hazvinotombokwanisa kutombotaura tese. Ini ndakangotaura part yangu, iye akataura ari pake ega, but zvakapostwa kuakaunti ya96. Saka iwewo zvekuzotuka Miki, kuzoti vhidhiyo yandaona yawaiti kumhata kwaMiki Black, kumhata kwamai vake, haana talent, akaimba song naHoly Ten, waimutukirei? Anga kukanganisira chii? Ndopada kuziva kaiwe wanitukire, chitaura kauchaziva. Iwo ndaikutukira kungotaura zita rangu pausiri kufanira kutaura, uchitaura futi zviri bad, zvakafanana nezvauri kungoita panapa, zvekuti inini ndakakubvisa bhurugwa. Ndokubvisa bhurugwa seiko uri munhu wemurume nai? Iwe, iwe nekatilenzo, zvine musoro here zvauri kutaura? Zvinotadza umika, ndikukubvunza mubvunzo, ndokubvisa bhurugwa sei uri munhu wemurume? Tati vaitirei vhidhiyo, zvisapinda zvinhu vasina kubvunza. Utora wagona here iwe? Uri kubvunza kuti why nditukirei uchiita vhidhiyo? Ndikukudza wani kuti ndaikutukira kuti waitaurire chii zita rangu nhai Miki Black wani Ndaitaura ndikungotaura zita zvinhu rako zviri kupi? clear mobva matanga kuda kundiita kunge munhu asiri kuziva zvaari kutaura kana kuda kundiita Ndaitaura kunge zita dofo rako musaite kunge kupi? munhu Ndataura zita rako kupi? Iwe uda kuenda palive yaGudo here uchitaura nezvangu iwe? Ah, unopenga iwe wakatanga kuti necolorful. Hamusi makatanga kutaura nezvangu here ndisati ndambosangana nemi? Iwe iwe ita kuti colorful akatanga kutaura nezvangu not inini. Day rakaitwa live na colorful pa palive yaGudo ndandakatogara paside kwete kuti ndandinaye achitaura colorful. Wakambondinzwa voice rangu ipapo? Ende live iyoyo yacolorful iri recorded futi. Wakambondinzwa inini voice rangu nchiti Mickey Black kana kuti colorful ndiye aitotaura zvaitaura naGudo colorful achiseka. Ah, unoti wangu ndochimbotanga wambofunga nyaya dzaunenge uchida kutaura because haunongoda kutaura zvisina musoro. Waziva? Ende uri munhu Inini nyaya wekutoti inini nyaya yese ndinoiziva asi colorful nhingi uyu kismo maybe ane mari dzake pamwe ake waari kupro iwe mi na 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 wa- na Hallo? Yo madi. Hallo? Sorry ndandambopinda mushop. Ndati Mickey Black iwewe chandada ndechekuti iwe unenge wataura chokwadi pawakakanganisa uri kupaziya. Kana even colorful. Imimi makaita wrong pakuti Colorful seshamwari yaKismoka nyangwe iwe wanga usi wangodya bedzi wangorara naKismo usingamudi. Colorful aisafanira kuzombobvuma kurara newe kana kudanana newe because they are friends. That was wrong. Saka even dai ndandiri iniwo Kismo ndaisvotwa ndaitukawo zveshuwa. Because haungati inini wandidya ndorara ndichinakirwa usiku hwese pasina kana vhiki waakushamwari yangu waakutonyora song. Chimboridza song yacho tinzwe. Ah, pakaipa. Ah, pakaipa. Ko iwe wadii kungotora vese nhaiwe Mickey Black? Aiwa uyo aiwa uyo uyo. Uyo aite. Haite. Ha uyo ngadanana nerimwe timu. Ha ngangotsvaka rimwe timu rake. Ha inini ha. Oh my God, inzwa inzwa kana wandiudza pachine nguva kuti zvisazonditsimba ndiri pachipfuva kuva newe ndizvo zvandoshuva I don't know pamwe ndizvo zvadanguva kupindura pawada taura zvawada umafuridzira kuzonenge chinyavada wakupindura pawada taura zvawada umafuridzira kuzonenge chinyavada kukuda ndaikuda but haudike moyo ndakakupa but haupike otsaisodza asiri atyike mvura haina asi haimwike kukuda ndaikuda but haudike moyo ndakakupa but haupike otsaisodza asiri atyike mvura haina asi haimwike ndikuudze chichatotipa dambudziko rako haugutsikani. Ah, ndozviziva sha unonyanya ngochiva ndanakanzi bhani mufoni mako kohwai akazara koloku yako mazwana ndichaone skotasi yako itako inguva yako mayazvarire mapiya kutya kufesariya andaiziva uchatora moyo wangu wofia wofia. Kukuda ndaikuda but haudike, moyo ndakakupa but haupike. Odzai sadza asiri hadyike, mvura haina n'anga asi haimwike. Kukuda ndaikuda but haudike, moyo ndakakupa but haupike. Odzai sadza asiri hadyike, mvura haina n'anga asi haimwike. Ha, vaipa. Ah, but colorful hatidi kunyeberana mushonga wa colorful ndouda ini. Hadzi mushonga, haana mushonga. Handina mushonga naiwe ndowani kupi zvangu inini zera rangu wangu. Ah, kana munhu kuita kukuimbira song after andidya haade ndiri inini kisimo maifa mese muri tu muri Ah, Kisimo. kutowedzera Ndine mumwe Ndosaka mufesi wangu, inini ndine mumwe ndakati mufesi kuna wangu, ndine mufesi kuti mumwe so ano, ndine mufesi mumwe anoshanda anda kugraft kwablazi wangu anotoda kismo zvodaro zvotoona kutomulinkisa because ah, mune ari serious naye zvekudaro kochi kumulinkisa kuti iye ari desperate here iwe wakamudyirei woda kumutsvagira vamwe vanhu mutore iwe imi makambomunzwa here munhu anodana nakismo pane mufesi wamakamunzwa chinzi anodana nakismo here Ah, but iwe nhai ungati izvozvo hazvisvoti nhai vakadzi vari mucomment section tauraiwo namiki black kuimba unogona masongo ako anonakidza bhena bhena takainzwa but ndadira huonest hwako hwekuti kubvira chero kufoni kwangu wanga uchingoti no inini munhu uyu ndo zvakaitika and wanga uchingomira neyekuti ngaarege kushaudha moms wangu Eh, ndakabhaiza but ngaarege kushauda moms wangu manje Eh, wangu wacho mwana kisimo dai kisimo auya ataure chokwadi imimi muri two ndimi mamuchipetwa nevanhu nekuti makamutadzira sa haasi kuda hake kuzotaura kuti wakangoita hit and run haye munhu afanira kunzwisisa kuti iyo zvinhu zvakakuitika Ima ndobvira ndadanana naMickey Black mukundimanikidzirei kuti ndakadanana naye ndisina nyaya saka dzake anokuroverei dzagadzirire kusvika watsemuka tsemuka dama nemakumbo zvidya kuzvimba kudaro nhai isusu ndiye anokwanisa kutodaira kuti aindiroverei iye reason yakataura kuti akundirovera akati wakatukirei momzi yangu dai wakatuka inini ndiri ndega pamwe ndaisakurova Eh, pamwe hautuki- ndaisamboti iwe urova wainditukirei nekutuka momzi wangu chiti uchiutiudza kanga nyaya iyi kune Chakaita kuti kune utuke. vanhu vari kuti skiti ndoramba ndichiexplain aka 25 makutondiita mwana wenyu kune vanhu vari kuti skiti kamiswa imimi handingaiti skiti rekupusa zvekudaro kisimo uyu mwana wangu ndotaura nenyaya yeblack uyu akatombondiudza kumashure manzwa nyaya yamiki black uyu akatomboimenshena kana zvese zviri kutaurwa zvascott the plug na na nacolorful ndozvizinhu zvandotoziva kwete kuti zvinhu zvandisingazive ndodziziva nyaya idzi but inini scott muzukuru wangu saka handidi kuuya nenyaya dzake panapa hapana skip hapana skit apa zvamatonzwa izvi ndozvakato ndozvitoripo ii mungati iskit hamusi kuona dama rakisimo kuti rakatsemuka tsemuka nemambama iri Nhaiwe Kisimo, saka iye zvino zvaari kuti anzi ukaramba uchituka ucharohwa zvichapera sei manje? Ngavauye kavandirove. Ini nhasi ndiri kutoramba ndichitova tukorodzo ndototi vatondirova ngavauye kavandirove. Handi vanorova stereki ngavauye. Nhai Kisimo, ko iwewe kumba kwaKalafu wakabvirei kumahwani dzeusiku wanga watsamwei? Eh, wai wakabva kumba kumahwani? Ndambobvira ndabvomba mahwani. Saka kalava Handiziye zvavari kutotaura. Saka kalava Saka vese Eh, vari hamu- vari kunyebera. Eh, vese vari tu vari kunyeba ndi murume nemukadzi here. Ah. But nhai Vanotadza Kisimo, kunyeba sei? Kisimo, Vari saka chinhu one. zvekuti zvekuti Kalafu na nauyu vakadanana after panyaya dzaScott ndezvechokwadi. Eh, Wo saka zvekunyepa chete ndezvekuti iwe wakarara na nauyu naMickey Black ukazotsamwa andambobvira ukazo ndarara naMickey Black. Pamberi pamwari andambobvira ndarara naMickey Black. God is my witness. Nhai Kalafu. Kalafu. Yeah, hello. Wakamboti kuna kuna Kisimo hasori zvako paya paya ndakabhaizawo ndakazongopinda murudo pamunhu uyu mamboita zvamamaita here? Ah, nyaya dzacho dzakunetsa idzi koza asi chandongoziva ndechekuti takamubhaizira ndozvandoziva ini chete takamukanganisira. Ha Kismo chokwadi kana wandirambira nyaya iyi pajekerere kudai wandidisappoint. Handina kubvira ndarara naMickey Black ndopangori nepoint yangu handina kumbobvira ndarara naMickey Black handina kumbobvira ndadanana naMickey Black in my life handina mbobvira ndadanana naMickey Black. Saka beef riri pakati kana kurara naye kwacho kwaari kutaura kuti vanokurova kukukuvadza kudai nderei iwe mutukiro weimuita uye wekuti pamai vako pachii pachii unoratidza kuti makatomakana zvekudaro ina ndambomumaka ini ndomumakirei dai na ndakamumaka kapa ndakasvika akagara ndaitanga umuataka inini asi akatongondimhoresa ndikatongomumhoresa ndikatoita yandaiita kuratidza kuti handambomumaka ndinei naye Saka kana une usinei neni waiwe wakaita chivhidhiyo uchindituka wamboona nini ndichiisa mavhidhiyo ndichikutuka here ndo washaya Eh, wewe zvekutaura. waenda pamalive uchitaura Wajaira tu- nezvangu wajaira- iwewe waisaita mavhidhiyo but waenda pamalive wajaira kutuka vanhu ka but iwewe ah, ndiwo wakajaira bro usandiudze zvekujaira ino wamboza ndichituka handisi munhu mwana wako imi Wambo- mukatukwa munoita sei nhai Mickey Black wamboza ndichituka here ndichikutuka here Mickey Black iwe zvawaitaura zvawaitaura zvanga zviri bad waitanisha image yangu bro ndataura kuti chii inini ndochikutangidzira zvawaitaura pana bosco noti uri kundishandisa Ah, una mfana wangu pakaipa hawo utori pama iwe mfana wako handisi mfana wako una mfana Mm, anenge inini pakaipa. wese hauna mfana anenge inini ukatodaro wakutosaiza wakutorerutsa handisi mfana wako ai ah, but language yenyu yechigeto ndoifarira Ah, pakaipa but saka ah, zvichapera sei nhai Mickey Black iwe wosiya zvekuimbira vanhu here wombonoita zvehondo yako nacolorful apa unogona kuimba sei unoziva kuti song yako nauyu naholy ten yekuti bhema bhema iya ndotoifarira ndaitoiridza everyday but ndandisingazozivi chete kuti iwewe ndiwe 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 une mangoromera ekurova ukatukwa aiwa anamboro Ndakamuudza mi kuti musikana arohwe. musikana wani Musikana haufanirwa Musikana kurohwa wani? nechisikana. hayi asi musikana wangu uyu asi musikana uyu haa kuna musikana akadaro Musikana arohwe waiziya mwangu. But Kismo asi musikana haa uyu asi musikana Asi musikana Kismo saka muina nyaya yekugadzira aiwa meno hayi ndo anenge hazi dai manchidozvitaura ndaingomuti it's hazi okay mukadzi but pa20 ndikuita ghost yako iwe nhaiwe Kismo asi uri murume here nhaiwe Mickey Black Kismo haasi haasi mukadzi andakabuda achiti haziri aibuda achiti akandirova ndikadonha here handi aito takandirova ndikadonha here ndiye kwete kuti akatondirova aiti ndakatokurova ukadonha kwete Akazona- kuti aiti wazviona ita kuti kuti inandiro- akandiru ndaka iwe ita kuti kismo ndakamurova mbama akandidzosera ndikadya madhaga shamwari Ndati dzako ini- ndopa dzikatanga saka kundirova wazviona kakala kuti handina iwewe kurova that's musikana why wega waitotya kuuya because unoziva ndokupurungu ndokugaya nekuti wazi unofira mukadzi pasipoti unodzokera uri mukofini wakatarisa mudenga uyo uchifamba kana Wazviona kana uchizvitemba kana uchizvitemba izvezvi tisangane one Senda v one location. Kana iwewe wakase- usina kana mamonya wakaipa tione kana kuti wakaipa unodzokera uchifamba here kana wakaipa senda location ee ndokusendera ndo location ndokusendera uye Eh. izvezvi saka uri usauya nekarori kevanhu 17 uya uri one bro inini ndiri one handakudzira kuti hazi murume here hanzi ye musikana ro ndozvakaita ndozvinoita musikana here izvi ndo musikana wamukutaura here iwe saka aiwa ndonyumurira but kuti zvonizvo nekutsaura vanhu ndirohwe ndichizviti nekuti ndiri musikana handifaniri kuzvidhifenda handifaniri kudzorera iwe miswe iwe ndiye akatondirova. Iyeyi. Asi iwe Miki Iye. Black kana wakuti haasi musikana iwe akakutambidza maprotector plus ukagashira ukatoita nhasi wakuti hausi musikana haasi Hayi musikana anga akaipa kana de de anga akaipa taitozoita take take naye ka but akaona kuti ah zvakadhakwa zvimasini. Akaona kuti hapana plan apa akaona kuti ah zvakadhakwa. Ah zvakadhakwa zvimasini ndozvipi? Ah pakaipa. Ah pakaipa. Relationship yacho naye kuti hapana katinoenda. Pasina plan ah kuti kuzonzodana na Kismo hapana bhazika. Ha but anga akaipa ka pakaitika mistake ka boys unoona kuti ukaita pakaita mistake unoona kuzotofarira kana kutozo kusa eh zviri patu unoona kuti unoita masini kana kuzomafarira saka hava zvango test ameno pamwe test nangopindiranawo neni but ko sei wakazonopindirana nacolorful zvakasiyanei colorful nakismo ivo vari mafriends Haa zvakasiyana zvakasiyana haa pakatori nedifferent because unonatsa kutoona kuti kalafu wakatonaka uyu manje uyo haa uyo makamanyanya kumbomona live here imi kana kuti makabva kuno kuUK makambomona here palive Eh ndogara ndichimuona pamavideo call apa ground haa zvepavideo call paground chimbomuona paground imboita musangane naye Eh. Haa pakaipa hapana plan pai. Haa mawana. Haa so tongomufundisa haa hapana plan apa. Munhu ototi haa haa pakaipa. Haa murati makambonzwa here? Makambomunzwa here kuti wakadii kukunda miedzo? Haa zvakaramba ka zvakaramba ndakatombokunda ndakatombo haa kwatombonza mfana wangu anga akarara paside neni ka ndaitomuudza kuti mfana wangu pakaipa. Achiti hawa chiblazi shingai ndikamboshinga shinga haa but haa zvizokundike. Saka uri kureva kuti paground munhu hapana hapana. Haito haa mune munhu amakambonzwa kuti anodana naKismo here? Achimonitsvagira mukomana waKismo inini. Ini ndokupai mari ndokuti hayi ndokupai ini. Mukanditsvagira mukomana waKismo tokupai mari. Kona. Ko avo vari Ngona. kubackground mota ava ava havana kuwinda havasi kudawo Kismo here ndichivapa ini mai vaKismo. Ndiwo mupana wangu wanandinaye haadi hayo hayi mupana wangu hayo mupana wangu hashandisi izvozvo. Saka ndiye mufana akanga achinzwa madhiri ese achiitika uyu. Eh, anga aripo mufana wangu ndakatomuudza ndikati wangu pakaipa. Ndikakapotishinga but zvakazongorambawo. Ah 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 ah. Ah, ah saka pakaipa zvishu. Hayi ndanga kuti ini mangu mukangondiratidza zvangu uyu mukomana wake Kismo hayi kana music ndosiya. Haa ndobva ndamira kuimba haiwa ndikaona mukomana waKismo. Sisi Keti. Sisi Keti. Aunizwa. Kondora vhundora mavhesi rake riri. Miki Black wadi. Jani uyu atakutaura naye. Takutaura nani? Ndo Mfezi Kismo kakauya here na wati? Kismo ku Wati shamwari? dreadlocks. Wati? Shamwari buda Ndini pakamera mukomana wangu wa vanhu Kismo. vakuone. Wanga Buda naye. pakamera vanhu vakuone wangu. Ngauye pakamera vanhu vamuone mukomana Or waKismo. Baba uyai pakamera Ukona vanhu foni vakuone. foni iri pacharger manje. Aya shamwari chimbomira isa uya Alright, pavanhu ndombro vakuone. ndo ndobuda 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 pa camera I can just Eh chirungu wazi siyana nacho mira wangu. foni ingocharge Chibaba 2 tingoti minutes. buda kawangu kuti ungotifundisa tingoona iwe chingobuda pakamera. Ndonyaya yauda kunzwa here? Like ndonya naimu nengomi Ndati ndonyaya iri buda panapa here pakamera. kana kuti Muri toda paiko kunzwa nyaya muri kana kuti pai toda kuona face yangu. munogara kupi? Ndogara kuGlenora, ndogara na Kismo bro. Ari magetsi abaya. Eh magetsi abaya getu Ah ka magetsi pakaipa. anobaya kumhoresa. Hausati Waziva. usainvolve zvako zita rangu ingotaura nasisi Keti. Iwewe handina Alright, zvekutaura I newe. won't involve your name. I won't involve your name. Handina zvekutaura newe. Alright. Pakaipa taura Ah, nasisi it's Keti. okay. Iwe kana usina zvekutaura neni it's okay. It's fine. Handina zvandotaura newe. Eh, Sisi Keti ndanzwa vanhu vachida kuti Hanzi mukomana waKismo aripi? Wambona Kismo? Kismo ane mukomana anotomuda singaiti. Waanotogara naye. Uyu Kalafu anogara ari kuno, anombouya kuno, ndikati anogara ari kuno kune chinyepa. Anombouya kuno anotondiona ndina Kismo. Anotondiziva kana achitaura chokwadi. Iye Mickey Blake pandira paakatouya ukuku ndakatomuona and then ndobva abuda ndobva aenda kwaakaenda mbazodzokawo nevanhu ndakatorarawo wazi and it's okay akaita zvaakaita vakatadzirana but kana pane vanhu vanga vari curious vanga vachida kuziva kuti Kismo mukomana here ari kuite yeah. Kismo mukomana anotomuda usingaiti ndoda tichibuda kapa kamera chimbobuda vanhu vambokuona. Alright, mira tione. Abudikira wangu, budikira tingokuona. Tabuda. Sasa filter wangu, bvisa filter azadaro. Wakusa mafilter wangu. Hapana filter apa bro. Ameno kana filter riripo but izvezvi Abvisa filter. handisi Panga pane kuona filter ya Kismo apa. Iwe wakujoinira pa filter Iwe yanga hapana- ishandiswa na Kismo. Phone Bvisa yangu filter wangu. haiite filter pa live bro. Iwe Kismo apa anga akaisa pa filter apa. Wangu, waiswa makeup here, waita sei? Aiwa pabo but kana waono waziva zvaunga uchida it's okay and then paona inoda kuti Miki ameno whatever is happening here but pawakatukirwawo momzi wako that was wrong waziva handimbofa ndakakuridzira kana uda kufarira Isaya handiwazvona. Waziva. Baba zvanga zviri Wa- right here inzwa. zvekutukirwa momzi. Inzwa zvinhu izvo zvinhu zvakadhakwa zvinhu zvakadhakwa ende handimbofa ndakazvikuridzira ende zvakatodhakwa ende sorry namomzi wako sorry bro zvakadhakwa ziva. But I Ava bosh baba at also least like to think kuti ndakutaurawo nemukoma ndafara kuti ona ndatanga kuzivawo mukomana waKismo takutaurawo naye zvinhu zvekuti iwo ndiwo wandaona kuti unotombofunga waona unokwanisa kutsura mumwe wako zvinhu zvichienda Alright, mberi. aiwa apa bonda wanga wangobvunzawo kuti mukomana waKismo makambomuona here chichina ndati aiwa ndiripo let me just say ne ndiripo masina zvitoitika whatever waziva you can continue. Ava bosh baba. Kismo. Mama. Saka uri mukwasha aripo uchitaurirwa zvekunzi na uyu naMickey Black uri chibaba. Ah, iye mukomana achazokudza izvo inofamba kwenguva kuti pakaipa. Pakaipa ndo pane pakaita seiko nhai Mickey Black. Ndo panenge pana Kismo, ndo Kismo. Mukatongona Kismo ndozva kuti pakaipa, ndiye wacho pakaipa. Nhaiwe Colorful. Colorful. Mukoma murume wako ane makore mangani ari kuwanzira vamwe vachiti pakaipa uyu? Mubvunzei azone makore mangani uko. Hanzi nemumwe munhu Mika ari kurwadziwa nekuti Kismo ane mukomana wake. Pamwe ndozvaakatomurovera muunmute itiwe. Ane mukomana. Saka mukomana wachona haazorova nemi here manje muchiita Kismo rafu kudai? Hari? Haite zvekurwa nevanhu. Ndati Ah, mfesi uyu ari bo pa. Aiwa Colorful. Colorful na Mickey Black makaitira Kismo rogo biitei sorry dei Mika uri mukwasha wangu. Wrong yeiko? Zvisine hazvo ndane umwe mukwasha. Nai Mickey Black. Saka naHoly Ten muchaita imwe collab here? Eh, tone mango fo lo buisa mama. Wo. Na matsonga ariko. Ah, but shamwari ka siya wagadzirisa nyaya yekunzi wakadya masperms aScott because iri kunyorwa mucomment section hanzi Mickey Black, Mickey Black wekudyiswa masperms aScott naColorful. Colorful isa face yako apa. Ko Scott wacho ambori kupi we? Nice, naye Colorful zvekutaura zvibo here ndakamboitika here zvinhu zvekutaura. Colorful. Aiwa munhu ari kuita zeze pasaidi paMickey Black pinda pakamera ubvunze iwewe. Color. Iwe Colorful ndiyo ndo zvakaitika here zvekuti makakomana pamwe ndo zviri kumuita kuti aite masong ari mulove hanti ari kunzi wakamunanzvisa kunyasi kuine zvinhu zvaScott. Hanzi che? Colorful haasi kukwanisa kuzvipindura saka ndezvechokwadi kamiki. Aiwa inini uyu uyu akazouya Scott aenda ndopatakazoita yatakaita kunanzva. Anzwa chii? Anonanzva musadaro. Saka iwewe wakaudza Kissmore wrong information here Colorful kuti uyu azonanzva hanzi akakumbira $8 yesadza. Aiwa inini Miki uyu paakauya taitogara padheni pangu tese naKissmore. Inini handa chinhu chandotaura naKissmore. Kissmore chinhu chaanenge achitotaura tichigara tese. Aregai Kissmore asvotwe because makutodyanana zvenyu kutosvika pakudya mukati mayo kudya nemuromo imi mwana wangu momunyemudza haa kana dei ndiri ndaisvotwawo. Tanato. Tanato. Eh. Ndakambokudya here inini zvekutaura naye zvekutaura naKissmore. Aiwa yekudyanana Tanatswa wakadyiwa here mukati menhingirikiri memasini muine masini aScott? Aiwa. Saka Kissmore ari kuzvionepi? Nhai Kissmore zvakaitika here? Ehe. Wakazviona kupi zvautaura? Kissmore zvakaitika here izvi? Hongu. Nechirungu yes. Ka3. Nendebele usithi kili. Iwe. Naye momsketi ndiri kumborombotaura mbichana ka pana pane zvandamboti ndimbotaura mbichana. Iri timu iri harisi kufanira ringokumbira regere nyaya dzopera because pane nyaya dzakatokosha dzakaitika apa dzisiri kuda kuti dzibude. Because ukatarisa pamubvunza nyaya yemasperm kai Colorful haana kunyatsoibudisa zvakanaka. Colorful aitsindira futi haana kunyatsobuda ati ehe hapana kudyiwa. Then iye wacho Mickey Black chokwadi anenge achichiziva ende Kissmore ane kamwe kakutoti ane proof yakakwana panhau idzi. Saka hazvizomeka sense kuti nyaya inenge yarambwa pano palive pane vanhu 3000 then inozoonekwa yakupostwa nevamwe vanhu kuti kwakadyiwa masperm. Zviri nani kuti vanhu vangobvuma pano vanhu vokumbira ruregerero vanhu vobva vatongonzi varegererana vanhu vongoendera mberi neupenyu vanhu Aiwa, voregererana. iwe kana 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 achitaura kuti ndezvechokwadi handanga achiita nevhidhiyo here ndichidya ngaambobudisa kavhidhiyo racho ngakusendere ka izvezvi kuDM kwako umborionawo. Ah, but ini rese rarisi rinenge ringori drama here hazvimeke sense here kungoti vanhu kana vakatadzirana vanhu vongobudirana pachena kuti takatadzirana zvakadini vanhu vongoregererana. Atikubvunza kaoni ngauyu ka ngaambobudisa vhidhiyo ati kana yotonaso yo kana ndakamboita zvinhu zvakadaro kupi Because pakuti pakubhejerana kuti kana kuri kunzi ichokwadi ka pachabuda dzimwe nyaya dzatisingadi dzanga singadi kunzi dzizikanwe pano Vanhu mukazvidonhedzera, mukazvidonhedzera career yenyu, zvakafanana nemana Miki Black, mutori vanhu vachangotanga kuimba isu tasingatozive, tatanga kutokunzwai nhasi. Munozvidonhedzera career apa, toenda kuti tikunzwei, tonzwa nyaya dzisina nebasa rese. Dzinenge dzisina Hauzivi kuita semunhu. Miki Black here nhai Moses Mavhanzi? Ah, ndo Hauzivi andimuziva. Miki Black here iwe? Ndatanga muzuva nhasi. Alright, ndiye akaimba song yekuti bhema bhema unenge dzvuku, vakandiitisa manyanga unenge dzvuku. Hazvibetsere kubvunza waita rombo. Iye Song ya- aichicha na Holy Ten. Bhema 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 song bhema, yacho, yes I. song yacho handitoizive futi. Ayo Moses kwane, Yacho Moses. uizive. Ziya Ah, bhema bhema Kismo, Moses boss iwe. kwane. Ah, Kismo, unya ndotazoziya bhema boss. Kismo. Sadaro. Taswera sei bwoba bosi? Taswera, udza mukwasha anyarare. Because inini Aiwa ka, anyarara ona bwo. mamaketi ini chinja ndanyakwirira panapa, handiti ini ndakazvimiririra, hazvimake sense. Inini Kismo inini akandiintrodusa kuti mukoma ndine boyfriend, so so so, ine boyfriend yaKismo, itozo tonombotaura pamavideo calls. Hazvimake sense kuti panapa pane vanhu 3000 pobudwa pachinzi Miki Black ari kuti Kismo akandibata bata, akaita kuti tirare tese usiku, akanditambidza makondomu. Zvinhu zvakuita kunge Kismo anofamba akabata makondomu maoko kana kufamba nemakondomu muhomwe. Zvinhu zvinokanganisa relationship yechi yehanzadzi yangu nemukwasha. Ipapo pamana kundiitira zvakanaka, chitori chinhu chatongondidhinha wangu one two, kana zvero zvakaita kana zvakadii, but hazvisi But zvinhu zvekuti Nhai Mozi, iwewo ndakambokwaidhira chinhu here? Unondibvunza here nyaya yaMiki Black? Iwe ukati Kismo pane zvakamboitika here? Ndakakuti chii? Aiwa, hapana chinhu chawakambondivanzira. Zvinhu zvese unondiudza iwe, unoziva hapana one chaunondivanzira iwe, unondiudza zvese. Hapana Pana uyu chaunondivanzira iwe. wangonditi Iwewe sistrani bo here? Mozi, Ndikangokuti chii? iwe Mati Mozi. Mozi, Mozi, Mozi mati Miki Black naKismo vakamborara vese here? Zvekuti pane mukwasha ipasti kaiyi shamwari. Inyaya iri pajekerere idzi. Mukwasha wacho Pasti kana yachona akazikamwa ndinobvira ndarara vari naye kuti mama. kana Hapana zvakaitika. hapana Mozi pekuti ini ndomboswera Miki Black ndichimbozvivanza. Dai uyu pane zvandakamboita naye nenchizoti nyaya dze dziri pasocial media. Mufesi wangu ndaingogara ndangomudza. Mufesi wangu haana chasingaziye kubva pandiri, kubva ndinotomudza because nenchizoti zvizhinji zvachona zviripo panapa pasocial media. Saka hapana pandombomuitira masecrets ekuti especially zvinhu zvekuti zvanenchizo zviri papublic hazvimake sense. Inini What Mozi ndomuziya achitaura chokwadi. Mozi, Colorful na Miki Black vakambodanana here? Moms, chokwadi chiri paground ndechekudai, so kuti vanhu ava vakaita bonde, handina kana proof, 100% proof yekuti vanhu vakaita bonde, but nyaya ndepaida kutaya kuti paitike chinhu, but inyaya yekuti Miki Black anenge akada vanhu two pase panguva imwe chete. Miki Black Aiwa, aida handina wangu ati Iwe, Mozi Miki Black handina haana bvira mbobvira Mozi une side akandinyenga iwe. inini. Handina bvira Handauti ndakambomuda ini. wakanyenga munhu. Miki Handina Black, bvira handauti ndakambomuda. wakanyenga. Teerera mwangu, handauti wakanyenga. Ndati unenge wakada vanhu two panguva imwe chete, pakuti waida kuzama something naKismo nekuti wanga waona kuti Colorful anga ane munhu wake, but vazoona kuti hazvisi kumake sense, vazoti rega ndichizoenda naColorful. Inini nyaya yekuti iwo naColorful naKismo makarara mese, handana bvira mbondinzwa ini, handina bvira mbopinda munzeve dzangu, ende handizive. Kismo nyaya dzese anondiudza, hapana nyaya asingandiudze, but iye handizive. Saka ngachimbokusendera kamavideos, ati ane mavideo. Une side nyaya Ane yako, side une side introduction yako ka, utori utotaura kuti wakadai wakadai wakadai. Une side waziya bhozi, watouya panapo watoudzwa kuti timika handimuzive, iti handitozive bhema bhema. MuZimbabwe munomu kune munhu asingazive bhema bhema here? Aiwa, ini panhau yebhema bhema ka, panhau yebhema Iwe, bhema vanhu mene vazhinji havazvizive. Iwe Miki Black, taisafamba newe here vanhu vasingakuzive, vanhu vachiti Handina kumbobvira ndambofamba newe. pasina kana Ndakafamba iwe iwe ndakafamba patikaenda newe. newe kuclub zone tichida kukutsvagira show, ukanzi hauzikanwe, Ndakaenda hausi kukwanisa kuclub kuwana show. Ndati ndakaenda kuclub zone, ichitori show yanga yatorongwa kuti ndakaenda inotsvaga show. Handina kuenda vafonera vanhu vekuclub zone, inini ndakamutsvaga show kwavari. Iwe, show iyoyo yange iri yani? Kwanti yange iri yangu naColorful here? Iwe hauna Ndobva bva show yako vatitsvage yei. artist one, Unoimba ndobva here? wadedzwa iwewe Unoenda naColorful, show yako yei. wasvika ukanzi Unoimba here? hauzikanwe. Nai, asi nai Iwe nditone guys, show paclub zone pautotaura kuti handizikanwe sha pa next week weekend. E, show unayo kaizvezvi, but that time JB akati hauzikanwa, ukwanise kupefoma ipapo. Takashenda akaiswa paposter, ndikanzi uya uperform. Pandikazopefoma, iwe musi watakaita show wanga usipo, wanga uri kupi? Waka iwe usanyebe, wakapefoma kupi? Waida kupefoma but hauna kupefoma. Musi weshow handina kuenda newe kushow. Ndandisipo, yes, Musi because weshow. ndandisitorimo mudeal, because inini ndandisitorimo mudeal. Ndakatoudza Colorful ndikati, hazvechishow Iwe ichi unoita show handichaite sei, yei? handichazvikwanisa. Unoimba Ndobva here? atonditi bho. Unoita Ye? show yei? Unoimba here? Unoita show yei iwewe? Unotengesa mafuta. Iwe show yange iri yangu naColorful tikanzi tsvagai one Unotengesa artist mafuta here? ndopatikaku Show yekutengesa ndopo mafuta. wakadedzwa naColorful. Ye? Show yekutengesa mafuta here? Wati? Madaita show yekutengesa mafuta Yo here? kushow kunotengeswa mafuta here naye? Saka show yenyu ndeyei? Anti JB aida kugadzira aida kutigadzirira day rakafanana nechina chekwe nechina chekwemadzimai zvinoitwa naLevels naFantan. Bapanzi chitsvagai artist one imimi muri two Colorful naKismo. Ndobva Colorful ndobva toti ah uyu Kismo ndakufonera Mickey Black ndikati bho. Mi, Mika anogona kuimba ndobva watouya ndobva watouya iwewe patikaenda newe JB ndiye akati akuzive haasi kuda kuti uiridze muclub zone Saka ando akazona kuzive. zvakazodhakisa dhiri Hayi wanga ye usipo patakaita show. Kala ari kupi kwapa? Dai kala aripo musi watakaita show wanga usipo iwe. Wanga watotsamwa kudhara ndo mazuva anga wakutopenga. Iwe musi wakazoitwa show hamuna zvamakazoita wanga wakurwa wanga wakurwa naNatalie wewe Ini Jeiroro ndambora kwakuna Queen Nadia. Queen Nadia varimo mucomment section mwanogona kukwira. Makaenda ndakaita sei? iwewe, Kalafu, Queen Nadia naNatalie muri 4. Iwe ukazitanga kurwira doro Queen Nadia musi weshow wanga asipo naNatalie. ngakwira apa tono tanga ripo. Queen Nadia kana aripo ngakwira. Ngaende pauya apa tono tanga ripo. Iwe jere show yeclub zona Haana ngariko. kuuya mani Queen Ndo Nadia jere haana kuuya. kaitwa mavideos Kalafu, Natalie na Queen Nadia vari vari mutoilet. Queen Nadia haana kuuya. Kana Nadia wati arimo mucomment section ngajoina atoro tanga ariko kushow. Mati ndinatali upi natali waningiri waspraga ayewa natali Natalie waspraga here aidanana na Kalafu. Natalie aidanana na Kalafu. Natalie aidanana na Kalafu kalafu akati zende aidanana natali mukadzi anti Kalafu ilesbian anga ane musikana wake naMickey Black. Mickey Black mubva adhumaniswa naNatalie ndobva vatanga kunetsana paclub zone ipapo. Mickey Black akurwa nemulesbian yeye. Ritori Ah, iwe saka kalafu anopedza masipotsi mwana uyu anoda mheni hauna unetsana here nemulesbian musikana waKalafu iwewe Mickey Black paclub zone naNatalie. Ii, Kalafu Kalafu ngaadzoke apa. Handina munhu andakambonetsana naye. Handina. Ii. Handina wangu. Satinyebere zvako ini handina munhu Iye ane. handinokunyeberere chiko. Kalafu ndiye akatondifonera akati kuno kumahwani. Ndobva azonditumira kavhidhiyo mairwira doro iwewe naNatalie wacho. Kavideo kacho nako Iwewe here? wakuita je iwewe Kavideo wakuita kakasendera jelasi kachi kari kupi ka uchikomplaina kuna Kalafu uchiti hanzi zvonizvo uri kunyanyopa lavhu kuna Natalie. Ndakati chikavideo kacho chimbotipa katimbokaona kawakasenderwa ndichirwa naNatalie wakutaura. Unondiudza nguva yekukupa here bro? Handiti ndine maaccounts kana ndichida ndongokaposta zve. Iwe imboposta mangwana makuseni posta. Timbokaonawo. Ndinonoposta ndichibva palive kwete mangwana makuseni nendichipostere mangwana makuseni. Eh posta. Posta tikaona. Ah, but kalafu ane nharo hama dzinodikanwa kalafu senyika ngaambopuwa Uyu Kochimbomudzosa ikauya apa Kalafu apa. eh Kalafu ngaadzoke ari kwese ngaadzoke kumutsetse wenyama neyomukaka Ah, Kalafu ndiJonas aiwa wekuakadzi iwewe tati. moza hausi kutaura chokwadi haa moza hatichakudi hausi kuda Moza kutaura unozobuda chokwadi iwe boys. uri kuziva chokwadi iwe moza Anozobuda apa apa. Moza Apa, ane alright, side. alright. Mira, nai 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 mamaketi mira timbonatsotaura panapa. Munomboziva kuti pane chimwe chinhu chandida kuti timbonatsotaura chokwadi chisingaputse ukama. Munomboziva kuti ndogona kubuda panze apa ndosiya vanhu tumba ndodzoka ndongoona vari zvangu vari but vatoita something chandisingazive. Vanhu tu vanozivana vanonetsa kupupurira. Chokwadi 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 ka. Inyaya yengoti hako pane saka pane iwewe mozi mozi ndiwe unonyatsori close kuna kismo kismo akarowerwe chii nana Mickey Black ende nana Mickey kismo Black pamavhidhiyo paanenge achituka Mickey Black anenge achimutukirei pane pane nyaya hombe inenge iri pakati inenge isingadonzi ifukunuro. Koyo naiwe Mozi. saka inyaya yei Matiwo Sachitaura DJ kuti nyaya inozi aititukirei. Eh, zvese zvofanira kubuda. Alright, mukuona Ndosaka ndikuti imi vhidhiyo rachona randaitaura ririko. Mukaenda pavhidhiyo iroro moteerera vhidhiyo iroro kuti ndaitaura nyaya yekuti chi, kuti pakataurwa zvekuti takambodanana here kana kuti kana kuti chi. Ndofunga pane munhu akatombozvinyora mucomment section. Ndobva ndatomupindura ndikati maya handina kumbobvira ndadanana naMickey Black but chi akabhaiza. Nhai Mosi. Matimba. Ndimbokubvunzawo iwewe zvisiri zvekuti Kismo kana kuti Niki uyu. Ndokumbira kubvunza sepfungwa dzako iwe unoti havana kulazana here iwe sekuona kwako iwewe unoti kuri kuti chii? Aiwa, besides izvozvo ka nga iye iye Mozi ngaatiudze kuti Kismo akabvirei kumba kwaKalafuna 1 dzeusiku akafamba netsoka. Ehe. Inini hangu guys ka, inini chokwadi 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 pamberi paMwari ka, vanhu two vanozivana ndinenge vatore chokwadi chavo vakazvimiririra. Nandizivani naye. Alright, nhai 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 Mickey Black, inini hangu pane nyaya yangu ndepekuti inini handikwanisa kureverera kuti hamuna kurara mese Nyangwe nomakarara wakadyiwa mese. naye unogona kutotya kubvuma. But pane nyaya yangu chete ndepekungoti alright, nyaya yacho ichiitwa sei ikoko? Handina mbobvira ndarira, ndozvirambireiko malive mangani kwatinongovhura tichingotaura nyaya sezvadziri. Ndozoramba uyu anyanyoita munyama weko. Iwe Moses naKismo munodyanana here imi? Kuwirirana kwavo vakatangira pai vanhu ivava? Vanogona vakatodyanana. Moses ane Saka side. iwe Moses une Kismo. side. Moses une side. Iwe why une side? Kismo, Kismo iwewe wati wanga wakarara pasofa. Miki akarara pasi neshamwari yake. Then Kala akarara pasi nemufesi wake Scott. Iwewe wakazobuda time dzisiri dzekubuda sei apa? How? Chii changa chaitika? Imi zvatseso angotaura ndinombobvira imi kune munhu zvakafanana nemunhu anga achiexplain kuti hanzi aifamba kumahwani achichema. Iye anga akarara mumba aindiona kupi ndichichema. Spirit yake yakanditeera ikatanga kuona ndichichema. Hamusi kuona kuti nyaya dzachona hadzisi Alright, kunangana. saka iwe panga wakarara pasofa. Vamwe vakarara panga wakarara wakazobuda nguva iyo mumba mamu nerimwe timu rese ramama pinda mese mukarara wakabuda nguva iyo. Ava nemupfanha wake ndo vakamuka vakaenda. Ndakatosara ndakarara pasofa. Then ana Scott ndobva vazomuka Wakamuka nguva vakugadzirira kuenda. iwewe? Scott ndakatosiwa ndakatorara na Kalafu na Scott Wakamuka vakatobuda nguva vakatoenda. iwewe? Isimo tudze chokwadi usati nyepero Kuma tinabisira nguva 9 panapa. ndakamuka kuma Isimo tudze ndokunyeberere chokwadi. ichiko ndakamuka kuma 9 kuma 9 ana Kalafu vatobuda vakadzoka. Uya angatoenda kudhara ndakatofudzira kuti varara vasipo because ndangopepuka pasina vanhu. Saka ava vaMiki naKalafu nemufesi wake nemupfanha waMiki vakatobuda iwe vakakusiya urimo. Ana Kalafu vakabuda ndamuka but ndasina kubuda mumagumbezi bva ndatosara futi ndikarara Kalafu naScott. Saka vari kunyepera Pa kuti social wabuda mawani. media Because vakatokusiya urimo Zvinhu zviro zvakatochena zvakajeka Mickey kasi vari Brown. kunyepera kwakumana. Nhai Mickey Uyu Black. Mickey Black ari kunyeba inyaya dzake dzekugadzira zvakangofanana nebefore tisati auya pana palife. Anga achisendera Kalafu mameseji ekuti toda kupusha song maiziya toda Saka kupusha Mickey song so unonyepa kayo. palife tikufanira kuenda unoita isiri personal. Ndobva ndati imimi muda kuita isiri personal, inini ndakabvaruka dame here. Bvatosenderwa message naKalafu akanzi iwewe Mickey Black wakakwadza munhu. Munoda kupusha song yako imi makakwadza munhu here? Kupusha song Ndobva ati kupi aiwa wakatukira mai palive vangu? ngatingoti Kupushiwa ndeipi? Song ipi ndofunga ndoka wakatukira? yanga achingoridza palife yanga achitanga ndakaimbira Kala wati wati. Nyaya Ini ndeyekuti iwewe handisi nyaya ndeyekuti iwewe wakatuka mai vangu saka ndoita mafanizi uchinditukira mai vangu zvinonyadzira. Ko zvekupusha masongu wakatukirwa mai vako Ndezvako zvekupusha masongu naKala izvozvo zvakupinda papi? handisi tombotaura naKala zvezvi ndezvako naKala zvamamuchitaura handizvizivi. Iwe wamus iwe iwe wamusendera mameseji time yawasenda mameseji anga ari kunoku. Ukunzwa? Handisi kushandisa WhatsApp wangu, ndikungo handisi kutomboshandisa Wasenda WhatsApp. matext message, aunosenda WhatsApp, watosenda matext ukatopindurwa ukanzi imimi makakuvadza Ndati munhu iwe, uda inini kupusha ndoita song ndoita makakuvadza zvemafanisi. munhu sei dai iri content wakadii kutaura musina kukuvadza munhu aunonzwa Content rona yewa- kale. ndoita content here iwe wakatuka mai vangu. Unoziva kuti tuka mai vangu inenge itori kana ngozi here iwe? Asi Wotuka mai vangu wasenda zvinenge zviri kuti content kamameseji, yei? wasenda kamameseji tongoya nemascreenshots. Miki Black, unosendera Colorful mameseji Uya iwewe. uri kungotaura kuti unoya nawo, uya nazvo uratidze zvinhu zvako zvekunyeba zvaunotaura. Mira nditi Kala Colorful wacho andisendere aendepi screenshots. kwete? Mira Colorful angosenda screenshot kana achida Mama naro Getty. remameseji wangu uchimusendera zvandiri kutaura. Watotaura ukati iwewe wataurirana futi namama Ketina, mama Ketina vakakuti musaite personal, ita zvekuti upushe mangoma. Iwe Dhadza. ndotadza kuita personal seko wakanditukira mai vangu. Iro rinonzi Dhorini ngarimire papo tikumbotiya chikafu tikukudzokera bwewe. Avo pakati papo. Uya sha, nhai. Usastika stika. 14 ari mangani? Hanzi chi? Nemachips acho. Usekererere. Tora mapichi. Makamiuta mainhana muri kungopopota. Mili kana Sisiketi, mutai Dhorini, haasi kuona kuti aka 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 unmutai Dhorini. Mandini mune noise. Hanzi iko nehura iro rinosuka mboro dzaana Bloti. Unoda ushunguri mwana wangu, ndakati usvirwe naBloti nayo kana kubecha kwamai ako vakafa. Yeah. Pandiri pane noise, handisombozwa kuti mhata idzi dziri kuti chiiko idzi. Zvazvichinzi chiiko? Kwandiri kune noise, ndiri kudya mari yangu. Hanzi chiiko nemahurani? Chisimo ane maziroma anenge mhecheko. Mwana anonzi Chisimo akashata vakomana. Kututa ari kuchema. Uri seakalafu ndiri kuya kuZimbabwe zibeche. Warohwa necocaine kaiti your age. Unosvuta cocaine. Une zibeche rine rakashata. Lota akadzokera kumukadzi wako wakusara uchidzvova machende. Unoziva kuti kalafu unosemedzesa. Haugoni kana chikapu wakasvirwa naPlatinum Prince. Kusvirwa nenyika yese here kalafu? Kalafu une zibeche rine ngozi rinomberwa kuti ritunde. You want to compare yourself with me? Ndiri kudya mari yangu mhata iwe. Iwe haugoni kutsvaga mari nawe uri kutrendera mahara. Kalafu tukumbo tunenge mbodza. Haugoni kana kukoira kalafu. Shiranai naKisimo makashata zvingaita Kisimo urisewo unotonhuwa mhata nepakona. Maziroma ako akakura zvichiratidza wakakwirwa nechipoto junior leni kutambisa beche chikomba chemukadzi chiri pakati pemakumbo. Kana funda ndisiri kunzwa zvaunga uchitaura. I'm coming to Zimbabwe. Uri mbodza. Mandiri mune noise. Wazvinzwa ka? Bo, guys, chinhu chinonzi mboro chinhu chinochembedza. Colorful naKismo vachembedzwa nemboro. Unoda kuita samalote here Colorful? Beche beche rako Colorful rine munyama ka. Beche rako rine munyama. Rino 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 rinovhinza. Nandisi mai vako ini kalafu. Hongo chinzi hongo uchituka mwana wangu ndandichiona mucomment section. I'm coming to Zimbabwe ndosoka uchishuta cocaine. Wapedza kurova malines aya kaina handirovi malines kalafu. Plus ini ndakavaka mai vako vane beche rine mai vakalafu vakavaka. Svira isterek maartist yese kuZimbabwe. Wese ada kusvira kalafu svira. Nherera inoguta musi wafa mai vayo. Kalafu beche mai vako vane husimbi. Kurara kukangana kuti vasiya hure. Unonhuwa mhata. Hauna kana matinji. Mukomana uyo akakusvira Platinum Prince akati nhai Torini. Kapu isina mubato haivaraidzi kumwa. Munhu wese anosvira uri bhazi kalafu. Murume wese anokusvira haadzoki pauri. Uri sakisimo nyarira unonhuwa mhata nepafoni. Une maziromo ndokumamisa ipa ndiri kuuya kuZimbabwe kai. Plus ndakavaka kai. Ndiri mukadzi wabhazi driver izvi ndiri kudya mari yangu. Apa ndinoruka mawiki. Kalafu. Svirwa naRegion ndo class yako kwete blot. Svirwa naRegion ndo class yako. Where is amaya? Katumbo kakazara cocktail masperm ehurume kalafu. Kusvirisa maartist ekuZimbabwe unotsotswa nyini nemari yebhuroko. Beche rako kalafu rine munyama kayo. Kalafu wakaora. Haugoni kana chikabona chikumbo tochikutokoreso. Une beche rinonhuwa. Waida kusvirwa nahulengende. Waida kundifonza kuti ini ndinyepa kuti hulengende arepa iwewe. Hulengende haangambosviri beche rakalafu. Ndaida pandaida kuti uye kuno kuZimbabwe ndaida kutotya kutengesa mheche kuditi rose kwama 20 rand. Wazi uri kusvirwa mahara. Wazvinzwa? Handatombonzwa kuti wanga uchituka kuti uri kuti chinyi. Because kwandiri pane noise plus ndakatodhakwa. Saka ndichanyatsonogara pasi. Itai screen record ndokubatai mangwana. Unoziva kuti munhu arova kismo agona rigoti kushata. Vapfana imimi muchafa muine mavanga kumeso nembonje. I'm 36 years old, look at my skin. Kana kismo ane skin inenge madoritos makala 100. Rova istereka ana Miki. Momusvira mahara mobva marirova futi. Rova pana pane maziro manenge mhecherwa kuda kuteedzera madoti. Ndaona uchiimba wakapfeka chiheti musoro nhamo ine nharo vesikwala. Nhamo yemakusha Rega ndiite ndichibuda muno ndiende ndinyatsonoteerera kuti mamuchichi. Ende kana fuyo ndiwandinopedzera manje. Beche rako rasvirwa naRidio now wakungosoro pengereka wako uchidyiwa machende panapa. Wakasvirwa naBlota akakutiza. Now Blota ari mumba make ndakameka sure kuti Blota anodzoka kudheni kwake. Kalafu wakashaiwa love from birth. Wazvinzwa? Mai vako varipi nhai Kalafu? Vaive neusimbe vakarara zvachose nebeche rako rikashisha. Svirai Kalafu waida kusvirwa nemuzukuru wangu Scott. Ndikati Scott hapuhi aids yako. Kalafu ane aids wakahura aids vamwe vachihura dzimba nemota. Ungahure aids Kalafu? Kuti baba kuna baba vakafa vasiri baba vako. Zibeche ramai vako vakafa Kalafu. Mai vako vanga vaine usimbe stupid woman who sleep and never come back to hure rinenge maartist ese svirwa aya pakanenge kaine mabhurungo nhasi ndina winza kara toda kukutuka pasaidi pawinza ndamboti ndapedzera ndai ndigorova mabhurungo apa nhasi ndina winza hanzi nawinza unonhuwa mhata hanzi kalafu anonhuwa mhata unonhuwa uronyo unoenda kunosvirwa manyoro wazvinzwa ka handaunzwa kuti wanga uchindituka kuti chii inini handinyarire ndanzwa vangu vanhu vachiti dorinio silence handinyarari because the more yatinoningirikinaka handatombonzwa kuti wanga uchituka kuti chii but ndiri kuuya kuzimbabwe ibva waenda kunoudza region akupe futi imwe inonzi nyii cocaine because palevel randira huko wakapasvika ini mai vako navo kwangu ndovaziya kumhata ngandidzokere manga ndiri ndibvisei papi Nhau dzadziverengwa naDorini Musomeri. Ndisati ndaenda ndisquat upi anga achitaurwa naini squat upi because wangu squat muzukuru angambosviri pakakutirwa naplatinum prince ndisquat upi akatadza kuita mari pasocial media waive naplot munhu aitsvagwa nemunhu wese kutadza kubhadharisa vanhu mari kuti Haune beche rine munyama. Scott the plug. Nyeba. Handifanira chokwadi. Oh sorry munovharirwa. Bye bye guys, mundiitire screen record ka. Kana akasvira muzukuru wangu Scott kufara zingaite. Ngozi beche rakadafuka rinosuka mboro dzevarume vanhu vanenge vakadumirwa vaive. Beche rakalafu itoilet unongosvirwa, unongokwira uchienda yakafanana nebhazi. Akwira ati bye bye guys, ndakutsvagwa nemuzukuru wangu Scott, sei ari kunditi mbuya. Bye bye. Alright. Saka nhau dzandiverengwa na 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 Doreen. Maheadboard emabhatani anga achinzi ematheatre ndo atinawo kuno ndatoinspirewawo mangwana ane maplug emaheadboard andibatewo ari nani ari kumaUK chichi ari nani ngavandibatewo emabhatani anzi ematheatre achadya. Then also Dorini ati ari kuuya kuno kuZimbabwe, mamunzwa achiti ari kuuya. Ndodzimwe news dzaataura. Then ati ana Winza, ati ana Winza ameno anyway kubawa kwaari ikoko ana Winza ikoko. So, but nyaya yakakosha ndeye maheadboard emabhatani any plug zvakutoita kuti tipromotane mabhizinesi ane maheadboard akanaka asingamakisisi aya asingazotidhisisiwo nana kala motibatawo. Ndozvega I think zvataura Dorini zvatabata. Also imwe nyaya yaataura ndeyekuti panyaya anonzani Scott the plug ati haano kana zvirizvo zvakaitika yakatotambika zvaifanira kutodaro because Colourful ndo duty rake anofanira kutoshanda like that kuti akwanise ku like kunyatsoita maduty ake nemazvo ndo basa rake iro. Then imwe nyaya yaataura futi ingangova ine musoro because ataura zvinhu zvakawandisa but tangopika zvine musoro. Ati ari kudya mari yake, not sure kuti anga achidya mari yemumwe ndiana but ataura nyaya yekuti anga adya mari yake. Akati Kismo ane mazimuromo and anotonhuhwa through pafoni like anonhuhwa zvinonzwika pafoni. Saka ndo mamwewo mashoko anga achitaura futi. But inini hangu yandingakoshese ndeye maheadboards. Angangova neheadboard ngaapindire ngaapindire, ndoda hangu rekutenga ndisazodhiswe kunzi wakatozopiwa ano ndaitoti uri mustyle. Thanks very much. Wadiko Nadia? Ndikuri sei? Ndiyo hako akakura uchimbonzwa vanhu vachitukana. Ndakakula down. Kabisa. Queen Nadia. Hello. Ma? Ma? Hanzi manga muri ko kuclub zone ka pakaitika issue ya Natalie na Niki na Kalavu. Mati? Hanzi ndimi manga muna Niki Black na Kalafu na I think Natalie. Inini ndanga ndina Miki Black kupi? Hanzi kuclub zone paka paakazorambirwa achinzi na I think na promoter here uri muridzi webhawa achiti aiwa iwe hauzikanwa haukwanisi kunge. Yes. Handizviziye, dreadlock ndiyanga ariko. Vanhu vokutaura nditombovazivi. Yes, dreadlock. Munhu uyenzani Miki kuti aone Nadia ndi ndakatoenda naye. Miki ndakamuona ka1. Awana ende kwautori kumba kwaQueen ku Eish. Saka Kismo wanga achinyepa ka wanga usati wakwira here iwe dreadlock achiti papa naQueen Nadia ndo wanga waripo like round racho iroro paduro chichi hanyanotonyanya. Ndingotaura semazero andozviita. Saka dzadziri nhema. Queen mati makaona Miki ka1. Hallo Queen. Hai. Ndati mati mati makaona makasangana naNikika 1 and Alright, ranga ringangova rari round iri like Yeah? What was the issue yakakusanganisa? Akauya nadreadlock uyu. Dreadlock aindigadzira musoro. Oh, saka akangoperekedzawo mufesi wake kuenda kunoita basa rake. Ndonyaya yega yanga iri nyaya. Ehe. Okay. Ah, saka ma Iwe wanga uchifunga kuti chii? Ah, ndasingafungi ndanzwa zvataurwa panapa ndofunga mamusati mabhuya kuti mune Patotaurwa zvangu amaya. Kuti Hanzi Queen makambofungawo Nadia vakamuitira view once uyo wekudya manhingirikiri emuzukuru wangu. Iya, dreadlock taura chokwadi naye ndakamuitira Hanzi view once makaita view once munhingirikiri mukomana uyo wekuimba bhema bhema akarohwa nepfari. Aiwa, is not my type. Kana anotoionera pafoni not live. Oh, saka Queen pafoni paka Hanzi at least pakakudarika live. mataurawo ndandichigeza guys. Ndandichigeza saka ndandakumborarisa timu ranga richinetsana natata zvichinzi vari kundiitira noise saka ndandakumbosofta boys. Sisiketina munonzwa matukiro ananga achiita. Ndandasiya foni kuno because iri kuita noise kandiri kumba kwatata ukada kuita noise varungu vanokurumidza kurara vanonetsa. Ha, vanhu vasara vakafamba nezvekudaro pa. Dzahafu 11 kakuno. Hapatukanwa. Ndiani anga achitukana? Kalafu vari wakolabhu vachituka Uyu Doreen. Doreen Dhaza ndiye ane news uyu. Dhaza verenga news dzako. Ha mangwana hatizorori. Kuti pananga vachirekodhe. Ha apa havashaiki. Hakurarwi mangwana kunenge kuine hondo inenge ichibva nepaBramfontein apa. Ya, munyepi kozi hapatukanwa baba. Hanzi Tagoro nasisi wakolabhu. Doreen rekodhai. Ha mangwana paJobek apa apa panenge pachibuda volcano. But pane waremerwa zvavo. Havaita lucky rekuti vanga vari munoise. Verengai news ka dread. Ndiani aremerwa? Kana paine arekodha Hanzi andiisirewo akuenderwa kuinbox uzimu. please. Hanzi da kutuka Windsor aripo. Havaita lucky rekuti vanga vachidya mari yavo nhasi. Anga achiti hanzi da kuenda kwaWindsor ndiani? Didori hanzi da Kalafu da kutuka Windsor ari pasaidi mirawo. Hanzi Kuenda Windsor kuZimbabwe atoripo, kuna Windsor. vanaye ikoko. Anga vachitoti vari Ariko vese ikoko murawo. sei? Nyaya Aiwa, anti sisi Windsor ane show musi weSunday ikoko kuJobek. Ko Windsor anowirirana nanhingirikiri naKalafu here? Doreen ndiye anga achizvita naWindsor padhuze achida kutuka achida kureplya Kalafu naKismo wanga vachiita collab. Uye Hanzi obva aita Kalafu collab haana naWindsor. maonapo. Iye angada kuitawo collab naWindsor kabhozi Kalafu naKismo wamborwa collab yakareba vachimutukirira. Ko vana Kismo vacho vaendepi? Ari kumboti Mavabvisirei tisina kuratidzwa Hanzi Raymond wavanga Nadia vainaivo. watine nhumbi yemuimbi. Vanhu moda zvinhu imi. Ai, Vadonha vega here kana kuti vadonhedzwa? Niki modhareta wepano hadi zvisina basa. Aiwa, vati vanhu zvandapedzisira kunzwa vanga vachitaura ndofunga vashandi here vemuchicken ini kana muKFC mawapinda vati tikumbira kutorwa mapicha saka tinge vanga vakushandisa foni yacho ndopawangokata pati Ah, mirai vari titorwe kurarama mapicha soft life vana. Aiwa, Kalafu wabata munhu atitora mapicture. ungachishandisa foni ipi? Ya, pakutora mapicha ndopawabva wangoburuka ipapo ndofunga vadonhedzwa here ndowabva wangodonhawo pakuti foni yavo ndo yanga ichishanda. But vanofanira kunge, ah, but vangona. Hanzi vapetwa namoderator. Ende vapesana kudai vachingodonha, Dorina achikwira. Vatanga vakanyararirwa. Eh, vachiratidzwa vachisimudzirwa middle finger. Vanhu vari Aya, papanel pano mune guhwa ndati. Sister Torino vanga vari munoise, hapana manzwiro, havana atombonzwa zvachitaurwa zvese. Ah, dai vasina kunzwa ngo vaizosumudza middle fingers. Asa Vanga boys vanga vachikoka vachichati energy ndandisinganzwi ndisisi vangu but ka. but vanga Ah, vachisimudza inda middle finger. Ende zvachidakanawo Vachisimudza middle finger vobvisa maglass pavanotukwa kuratidza kuti vanga ndopavachisimudza vachinzwa. kachikuru. Haa, kuita kuti mazonyatsoongorora shuwa vanga vachinzwa boys. Vapinda Vanga busy. vachibvisa Ndiri maglass kuona chiklipi vodzorera. chandiri kubva kutumirwa naMJ so kuinbox kwangu. Ha, ava vekwamasomero asi vanga vakabatwa nezvinhu kani. Haa, saka siketi muri up to date, matoratidzwa zvazvichiitika. Ndiri kutobva kutumirwa kufoni kwangu uko. Ndiri kuona kuti vekwamasomero vanga vakaita kunge vakatorohwa zvavo nezvinhu vari muworld yavo vega. Havana Ya, kuzvitaura vanga kumabhurongo here kwini paya? vanga vachidya mari yavo kani. Vanenge vambomenshina kuti ndiri kumwa codeine ramino zvavataura. Hanzi ndiri kudya mari yangu. Ora, iye hanzi ndiri kudya mari. MJ Hanzi izvezvi mai manje ndakutoenda, ndakutotanga hondo yacho. Hanzi ndiri kuya kuZimbabwe kuzokumamisa imisi. Eh, hanzi ndiana nenhumbu yatsaga tsaga. Haa, handidi kunyeba, kuZimbabwe kunonakidza. KuAfrica kunonakidza akomana. Kunaka kudedza akomana. Kunaka kude. Hanzi danaka iwe Kalavu ndio kuda. Ndiana hanzi dai wakauya kuSA dai nokunyengesa kuLittle Rose kwema20 Ndikalavu. rand. Tikalavu kai ikoko Ndikalavu because kudaro. uri kuroverwa mahara. Hanzi Kalavhu auroesa mahara. Hanzi anorovesa Haa, mahara. but guys, kana tazogara zvedu ka kalafuka vakomana veZimudhanzo kana kuti vaimbi vemuZimbabwe so far vese varipo baba. Ai, Ende ende ndanyara ka. Iye Nika wacho angaita kubvuma kuti aiwa, handina kwandiri kuenda, I'm here to stay. Aiwa. Ah, uya uya ari kutori kutopenga chaiko, kutopenga chaiko. Apa iye angaitoseka Kalafu paangaitotaura uyo angaitoseka chero pavachitereswa song paya. Ah, anongwara mufana uyu. But haasi ega, chero madzibaba vakuru vakuru chaivo chaivo vekumusic uko variko kuna Kalafu. Aiwa kabati zvesitaira rekuti vauya panapa, sisi mati munhu auye panapa uchitoramba achitoita pikerere, ah, Neeji yake mushonga uchaji anoshaya mushonga. chii. Dreadlock Kana ndiye iyaya anoziva nyaya dzese. yekuti ndosaka indati mushonga wacho akauchera pasi pemvura here, because even iyaya yekuti anzi akadya akanzi ndidye kudhidhi uku kau Kalafu aita kakuda kuikonfirma kaiyayi kwatanga tanga live pandati Keti nhai akadya here, akati ah, hey. Iya, ai hameno kakuita ita so kakubvuma abvuma infact. Uyu dreadlock ndiye brother yake ari kuziva Hanzi nyaya a dzese. e hanzi a iye ati a e. Nadia, Nadia unonyatsoziva kuti mina handiti zvebhawa, saka kashoma kutoenda kumashows ake. But nyaya dzese unoziva iwe. Sekuti akadya. Ee, Kuti tanga kutozviudzwa nhasi. uri kunyepa. Nazisu hatidyi izvi. Imi ndati madzibaba, inini ndatopedza soon, maramba kunditengera jemason. Ndakakuudzai kuti kusvika matenga Jameson ndouviga nyaya dzangu. Mazuva ano ndakutoita kubhadharwa mari yekuti ndisaburitse nyaya. Nekuti imimi vandaiburitsira nyaya hamudi kutenga Jameson. Moda kuti ndiswere kukiriniki ndichibaya vanhu ndichiwakisa vanhu mukosho. Ndichibata madhidhi evanhu ndobva ndatenga futi doro rekukupai makuhwa. Chaite izvozvo ezvino izvi ndakutengerwa doro nevaridzi vemakuhwa andinenge ndawana. Makutora bribe guys, ya bribe kai. Haa ezvino izvi ndakutora chioko muhomwe ndakaona zvinganetsa. Tarisa kuti panapa tine how many hours pane $3. Saka gaya kuti ndikaenda hangu kuna Queen Nadia ndikanovaratidza guva ravo vanobva vangotenga havo Ubva Jameson watonyora. ndonwa ndichiona guva racho ndega. Aiwa. Ndichiburuka panapa sisi ndouya kuseri ndo ndokutengerai Ona inini uyo ka so that uya mwana wese ukawinda vanhu toita back to vanhu normal. vese vanoziva vaka ah uyu comment section hatina zera nayo. Ah, Windy Bhaga, Libo, Mbida, Platinum, Prince, Mickey, Scott, DJ Gloti, Ino, Ngende. iyo DJ Ah, Ino. Patori nekamwe kamufesi kaita zvebhutsuzo epajoina sita. Ah, Colorful muhombe. Colorful ari kutema kwese kumutsetse wenyama nemukaka vakadzi ari kuvapengesa futizve. Hanzi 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 cha ndakachiramba chikada kuchema. Panhamo hanzi pakazochemwa nyaya tuka. Ah, Leave it. Zisiketi Yes. pane kadhiri kada kumuka ndipisa apa apa guva razongondiremera kuti ndirisiye. Chimboditi Ah, pado. sodhiri hanzi colorful ini kubva mangwana ndinoda kunyora muinbox panhamba yacolorful ndoda kuisevha kuti colorful Jonas Zimbabwe. Baba ku ndokunonzi kushandisa sinhi rako zvekuti chero ukanzi wadonha haumbononetsani naMwari. Ya, aricha mapoints ese anofanira kunge ana. Haapusha. Azoti muridzi wenhumbu zvikanzi neumwe zvikanzi ah unoita nhumbu here iwe mucomment section. Zisiketi Yes. ndichazouya kuseri uku pane kadhiri kada kutaura. Aiwa I think bo. mangwana. Iri bo. Rega ndivate sisi. Timu rese riri papani. Bye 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 mukomendo. Triple dads.